Jesu anoya ho, Jesu anoya. Jesu anoya ho, Jesu anoya. Takamtakura Jesu, takamtakura. Takamtakura Jesu, takamtakura. Takamtakura Jesu, takamtakura. Takamtakura Jesu, takamtakura. Tauya takamutakura Jesu. Tauya takamutakura Jesu. Tauya takamutakura Jesu. Tauya takamutakura Jesu. Amen, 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 amen. Hallelujah. Jesu anouya, Jesu anouya. Ndo atakamirira pana. Uye esimeleleyo. Zvese zvatinoita hapana chatinoti tichitsvaka. Konke sikwenza kumirira Jesu kwacheko. Yiko kumelela uJesu kwaNkhona. Because we believe we may look like fools. Tingaita samapenzi, but we know he is coming. Asi tinoziva kuti ari kudzoka. Chero tikasanzwa munhu achiparidza. Lanxa singaswanga umuntu echumayela. Asi medu munotudza kuti pane something. Kodwa phakathi kwetu kuyasitshela ukuthi kukhona uJesu usabuya, usebuya. Chipe chekuombera vachigara pasi tichitenda Mwari muzita raJesu. Hallelujah. I just want to greet you all in the name of our Lord Jesus. I want to acknowledge Mama's presence, overseers, pastors, elders, everybody in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. We know that anyway, atidi kungogara chingoti Satan munorwadzisa Satan nezvamunoita. Asifuni kuhlala sithi Satan siyazwisa ubuhlungu Satan ngalokho esihlala sikwenza. Tenda inodonedzwa na Satan. Itende kayiswanga nguSatan. Yakadona nekuti izhizha mvura yakanaya. Yawa ngoba phela kwani izulu, isikhathi sezulu lesi. Amen. Ndo zvinetika muzhizha. Yiko kwenzakala ngesikhathi sezulu. Ini ndine prazi ndine mombe ne takarima chibage ule plus ule nkomo walima umumbu lamazambane saka panotona pande nchitofara nxa izulu lisina lapana ngiyabe ntaba. Amen. Amen. Tinongozokumbira nyasha dzekuti tipedze msangano. Sizacela nje umuso ukuthi siqedise umhlangano. Asi unomsangano ndo kupedzisira panapa. Kodwa umhlangano lo yiwo kugcina la. Nitira msangano kuma province kwenyu. Abantu enzelani imhlangano kuma province. So tangatozvitaura izvozvo. Lokhu sakukhuluma kudala. Zvokubva gore diske and vanhu nevanhu muprovince yavo. Sesiqeda lo mnyaka munozati patakaita Greater Harare vanhu vanga vakawanda so. Sisenzi get together Harare abantu babe baningi so. Ngati pana na lot vazhinji vasipo pana. Kuthi ukuthi kulabo lot abaningi abangekhoyo lapha. But vanhu vakaitira havasi vana lot mari dzinedzanetsa chi. Abanye ayisobo lot imali zebe zihluphile. So kana tichiramba tichingongana pana hatiri kutongopa mukana kune vanokwanisa kuuya. Singabe siloko sibuya lapha siyabe sisipithuba kulabo abakwanisa ukubuya kuphela. So tichazodecide kuti maybe conference yedu kana iri national or whatever international once maybe in 3 years. That's where we look for a place where we all gather. Decide ukuthi nxa conference ethu siyenza kanye ngeminyaka emithathu sadinga indawo msangano ikoko kuma province sisenza labana abanye abangakaphendukile abangakazwisisa umhlangano singenzela khona ngale kuma provinces zethu so mngazorowa nemvura so munova maita serious munona kuti hayi ayisingoya kuita misangano singachayala izulu so saba serious sibona ukuthi hayiso sikhathi sokwenza imhlangano lesi so but takagara tatozvitaura kodwa sahlala sakukhuluma lokho kuti kubva well misangano pane zvinhu zvinochitwa pa maybe youth maybe shidawo mavhiwa nguva dzisina all these weather challenges and stuff mhlawumbe kukhona okunye okungenziwayo njengovihawu kunjalo so that's where we are going. Amen. Amen. Okay. Now, our message is what, by the way? It's
walking into the future. Amen. famba tichienda mune ramangwana, Walking and preparing for the future. kufamba nekugadzirira ramangwana. That's what a believer does. When we are walking, Ndozvinoitwa nemutendi kana tichifamba, we are basically preparing tiri kugadzirira and moving forward into the future. tichienda mberi neramangwana. And that is the message of the year. That is what I want us to share on. Ndoshoko regore, We are preparing for the coming of our Lord Jesus. kuuya kwaishe wedu Jesu. And I don't believe that it's very far away. Handitendi kuti zviri kure, I think he's very, very close. ndinotenda kuti ave pedyo. And we have reason to believe that. Tine zvikonzero zvokutenda izvozvo. Everyone who reads their Bible knows that. Munhu wese anoverenga bhaibheri rake anozviziva. The signs are there. Zviratidzo zviripo. So that's our message of the year. Ndoshoko redu regore. I want to greet all those who are watching on live stream, Ndakukwasawo zvekare vari kutiona where- pamasaisai, wherever they may be. kwese kwavakadaro vari. And we are sorry that yesterday we understand a lot of people were waiting. Tine urombo nezuro tinozwa kuti vakawanda vanga vakamirira. Over 500 links. And remember, it's 500, but some are assemblies, some are families, and so forth. So it's not like. So, considering the time differences, I hope they'll be able to attend to this one. So the message is preparing, walking into the future, preparing for the future. Because we are not just Christians. We are not people who just come to church to be healed or to have a good life or anything like that. The center of our belief, our faith, is the expectation that our Lord is going to come back. And we are going to meet with him, and we will be with him forever. Now, I want you, I have written that booklet which is called 70 Years Preparing for Eternity. The idea is to help a person, compare. You need to juxtapose eternity and 70 years. And you will see that eternity is serious. It never ends. Your 70 years here are going to end, but eternity is not going to end. And we are a church which is waiting for the coming of Jesus Christ. Now, when the Lord told me to start this ministry, there is something that he said to me. He said, don't build churches, don't build buildings. Now, and I want to help those people, maybe are from the Catholic Church or the Methodist like me or wherever, where the big cathedral and all that. And you come here and, it's like, why don't we have a big building? Well, I was told not to prioritize buildings. God told me, build people. After you've built people, they'll build churches. Amen. So the time will come when building a church won't be an issue. When you have great men of faith, people have been blessed, they have big jobs, big businesses, and so forth. I've seen one person building a church by themselves. So it's not a major issue. And when God's Spirit, people don't know how God works. Sometimes you may think you are ready to build a house, and you fail. But then when it's God's time, it's just like you're playing. That's how it works in life. And even in building churches, we can stand here and say, hey, we need money, and the people will walk forward, make pledges, and go home and forget about it. But if the Spirit of the Lord moves on people, you sell something that you swore that you would never sell. You bring your whole salary here. And I know it's going to happen at some point.
So, sometimes I just test the waters. I say, let's do this, let's do this. But if I don't see, if the response is not very good, I know it's not time. But when it's God's time, He will do it. And He also empower you. I remember when we wanted to start our first Bible, I know how God works. I had gone overseas, and one of my friends who had a big Christian shop, Christian bookstore. The week I arrived, she told me, and she said, I'm selling this shop. I'm getting old. I don't want this business anymore. But it was big. It was bigger than all these tents put together. Latest books, latest videos, latest CDs, everything latest. I remember it was a Friday evening. And the previous week, God had blessed me with 2 cars. The week that I arrived. So that Friday we're having supper, and she says, I'm selling the bookstore. Then she said, tomorrow morning, meaning Saturday, I want you to go to the bookstore. Take everything that you can take with you to Zimbabwe. Because on Monday I'm starting a sale, to get rid of everything. Now, you see how God works. I had already been blessed with 2 cars the previous week. A van and a Jaguar Van Den Plus. How many people saw those cars, those vehicles? Yeah, in case there's somebody who thinks it's just a story. So the following day, we drove to the bookstore, put as much as we could into under the car seats. We just left the driver's seat. Books, CDs, TV screens, video recorders, you name it. I think we had 3 TV screens in there, video recorders, over 1,000 CDs, cassettes, teaching cassettes, books. Okay, all those who used those at the Bible school, raise your hands. Family Life Ministries. Yeah. We had a complete set of everything. And that year, at the camp meeting at Mtapa, I still don't remember what I said concerning the Bible school. How many refrigerators did we get? Does anybody remember? Maybe about 3 refrigerators, 2 deep freezers, a dining room suite, 10 wheelbarrows, 10 beds. 10 beds were bought by 1 person. Yeah. It was blessed chaos. We got everything. So you can imagine what I brought from overseas, what people pledged at that. The following year, we said, no, we need things for the ministry. Nothing came. Everybody turned to someone and says, it's God's time. Ukaona munhu akuti uya nelounge suite yese Mwari vataura naye. Amen. So I'm not worried about buildings. I know there are people who talk a lot and say, hey, why don't we have this? Why don't we have that? Iwe ndiwe temberi yamwe yamutsvene takakuvaka iwe uripo. Iwe ndiwe uchaenda kudenga, building aende kudenga. Iye abatogona kuritsenemura zibuilding panapa tichingopedza wanzwa wamanda bhobo pawarino. Unoti Marimbo miraita asati tapinda service. But atitaure izvozvo hedu mabuilding akanaka so that we can have a comfortable place to worship at. But takanzi it's not a priority. But we'll build. Yes, my stands now. We've got so many stands. Aside, the preparation is there. Big stands all over the place. So when God allows, madimone kunyima viswaya. Mswatinongoti takuvaka hamchashamisa vamwe vakuvhundutsirwa kune kuhope nokuhope endesa mari yese yaunayo kana ndoenda kutora mangwana masikati imi mnanichiva kuti anoda Mwari anoda hapana akabvakachirwa. Hallelujah. So we do what God told us, but the most important thing is your soul. The most important thing is your spirit. And when we go, we are going to leave all these things behind. So sometimes, people spend thousands on,
I've always spent money on outreach. Ndoshandisa mari yakawanda kuoutreach. Always put thousands into outreach, Ndinoisa mari dzakawanda reaching kuoutreach. out. I could have built a church by myself, a building. Ndingade ndakavaka By kereke myself. ndiri ndega. I could have done it. Ndaigona kunge ndakazviita. But I'm very happy to see you sitting there. Asi ndinofara kukuona vakagara. Hallelujah. Amen. So we are waiting for the coming of Christ. Takamirira kuuya kwaKristu. And there are a lot of things. Everything else we are going to leave here. Everything. Zvese zvimwe tichavisiya pano. And I want you to think about these things sometimes. Kuti Sit down ufunge and think. zvinhu izvi, gara pasi ufungisise. Because some of you spend 90% or 99.9% energy on yourself, resources and everything. Nekuti vamwe venyu munopedzera simba renyu rese pamuri. And eternity is at the back of your head. Ramangwana rekusingaperi You've riri got to be, kumashure you've got to be kwepfungwa very, dzako. you've got to be very careful. Unofana kuchenjerera. A clever person prepares for where they are going to spend more time. Munhu akachenjera anogadzirira kwaachapedza nguva yakawanda ari. Have you ever noticed this? Makamboona here In the izvi? olden days, Makore you would see a akapfuura. man living in one room in town Waiona munhu achigara mu1 room kutown while building a beautiful house in the rural areas. achivaka imba yakanaka kuruzevha. How many people have seen that happen? Vangani vakazviona Why? zvichiitika izvozvo. Because Ne what mhaka he's yei? thinking of is, I'll spend more time in retirement when I go home Ari kuziva kuti ndichaita nguva yakawanda than I will spend here. ndaritaya pane kumusha So pane they yandichadzisenda decide to ndiri make pano. themselves as comfortable as possible where they are going. Saka vanhu vanogadzirira kwavari kuenda. So you will go to heaven whether you want it or not, Uchaenda kudenga uchida usingadi. and you have to prepare for it. Unofana kugadzirira. Hallelujah. Amen. First John chapter 3 verse 2. John wokutanga chapter 3 verse ya 2. Okay, preparing, walking into the Kufamba future. tichienda mune ramangwana. Now, you know, the moment you say walking into the future, Paunoti kufamba kuenda mune people start ramangwana. thinking cars, marriage, Vanofunga jobs. mota, Yes, kuroorwa, mabasa. we talk about that all the time. Tinogara tichitaura nezvazvo izvi. This time, the focus is on understanding eternity. Iye It's zvino on nyaya understanding the second yekuzwisisa coming of Jesus. kudzoka kwaJesu. This is not just a story which you should push at the back of everything that you do. It's a Haingori reality. nyaya yaunofana kuisa kumashure And we are kwezvaunotaura. getting closer and closer to it every day. Tiri kuswedera pedyo nepedyo. So First John chapter 3 verse 2. Johani wokutanga chapter 3 verse ya 2. Beloved, we are now children of God. vadikana zvino tiri vana vamwari. Somebody shout amen to that. We are now children of God. Vana vamwari. We are now children of God. Tava vana vamwari. Hallelujah. Many people don't understand the implications of that. Vanhu We vakawanda know. havazivi kuti zvinorevei. We know. Amen. Tinoziva We know that when Christ appears, Tinoziva kuti kana we will be like him. tichaita saye, For tichafanana we will naye, see him as he is. tichamuona sezvaari. Dear friends, Vadikani, now we are children of God. zvino tiri vana It vaMwari. is repeated again. Zvino tiri vana vaMwari. But you know that last part. No, before I get to that last part, Tsandasvika pane yekupedzisira. we know. Tinoziva. Amen. Amen. We know. The Tinoziva. Bible says Bhaibheri the rinoti Spirit of God. mweya How waMwari. many are baptized in the Holy Ghost? Vangani vakabhabhatidzwa namweya Now, mutsvene. my Bible says Bhaibheri rangu the rinoti Spirit of God in us mweya waMwari ari matiri bears witness with us anopupurirana nesu that we are children of God. kuti tiri vana vaMwari. I'm not a child of God because you say it. Handisi mwana waMwari nekuti iwe wazvitaura. Amen. Amen. Turn to the person next to you and say, I'm not God's child. Uiti kumunhu ari pasaidi newe. Because handisi you mwana say waMwari, it. nekuti iwe wazvitaura. No, I don't even know why you say it. Maybe you want something from me. Handizivi kuti uri kuchitaurire pamwe pane I zvauri. am God's child because the Spirit of God says so. Ndiri mwana waMwari nekuti mweya waMwari Because the anodaro. Spirit of God bears witness with me Nekuti mweya waMwari anopupurirana nemweya that wangu I am a child of God. kuti ndiri mwana Now, waMwari. I know that panapa pane zvigevenga parito. Aive zvigevenga pana. Amwe tikati simuka unoti zvese hapana zvandisina kuita. Chero testimony yacho inotonetsa. Unongoti zvese ndakaita. Mbache ndakaputa fodya ndakaputa doro ndakamwa kufeva ndakafeva zvese hapana chandisina kuita. Kurwa ndakarwa. Asi Bhaibheri roti pawakasangana naJesu, when you met Jesus,
ukuhlangana The nojesu Bible says when a man is in Christ, bhaibheri rinoti kana munhu amuna he is a new creature. ave chisikwa Behold, all things are passed away. zvapfuura That's what the Bible teaches. zvinodzidziswa nebhaibheri So now you meet all these people who are always saying things vese vanogara vachiti and talking and talking, vachitaura vachitaura especially today with this social media Kunyanya mazuva business, mazuva ano aya and they speak condemnation, they speak condemnation. kupomerwa If you did this, you are not going to heaven. If you did this, you are not a child of God. If you do this, you are not. Don't worry about that. Because the Bible says the Spirit of God, the Spirit which came from God, mweya wakabva kuna mwari bears witness with us anopupurirana that we are nesu children of God. kuti tiri I vana don't vaMwari. care what you say. Handina basa I kuti don't care what you think. handina basa There kuti is something in here pane chiri which pano came from God Himself, chakabva kuna mwari mbune which keeps me going every day, chinondiramba telling me that I'm a child of God. chindiudza kuti ndiri mwana And the waMwari. other way that it tells me is this way. imwe nzira I read the scripture and it says, we are children of God. ndoudzwa kuti ndiri mwana waMwari We are children of God. tiri vana vaMwari Isn't that exciting? hazvifadzi here izvo Hallelujah. amen Amata na baba. Amata na mai. abanye bathi anamali Ndakazonzi ndikazodi. ngayizwa Ndikadi hazi neBhayibheli uri mwana waMwari. ibhayibheli ngumntu kaNkulunkulu And by the time I finish, pakusvika nguva yandopedza you'll understand the implication. uchanzwisisa kuti zvoreve izvo Because some of you, God is so remote. nekuti kune vamwe venyu mwari vari kure So you kure. know, it doesn't mean anything to be a child Hazvina of God. kwazvinoreva kuve mwana You'd waMwari. rather be a child of your father than a child of God Unotoona or your ngezvirinani mother. kuve mwana wababa vako But kuve when mwana I finish, waMwari. Asi kana pandichapedza you will embrace the idea that you are a child of God. uchambundikira nyaya yekuti uri mwana waMwari. Hallelujah. Amen. So, then the word of God goes on to say, and what we will be, shoko raMwari roenderera mberi richiti zvatichave what we will be zvatichave after Jesus has come. jesu vauya The word of God says, shoko raMwari rinoti it has not been made known. hazvisati zvaziviswa. Amen. Amen. What we are going to be zvatichazove has not been made known. hazvisati zvaziviswa. We will know when we get there. tichaziva tasvika ikoko But we have hints, asi tine kuudzwa and I'm going to kushoma. give you some hints, ndichakuudzai zvishoma because that's the beautiful thing about God. ndo zvakanakira mwari He gives us hints vanotipa zvidomwe so that we know that we are not just following, empty things. tizive kuti hatisi kutevera ngano. And the other thing is this. chimwe chazvo ndechichi I remember when I was growing up, and some of you have got kids, you know that. vamwe venyu vane vana You tell your kids maybe you live in Gweru or Kwekwe. We are going to Harare tomorrow. kuenda kuharare mangwana Or especially if they've been there before. kana vakambokuenda The excitement. kumanyukunyuku avanonzwa. Amurari musiyoyo. Amen. Uchangomfugisa sonzi kwachena. ungamembesa sandi kumembesa so ilanga seliphumile yini Kwachena. sokuhlile yini Yeah, Harare. yena Not- kalali Chimwe chinoita kuti adaro ndechekuti anoziva kuti kune chii. ngoba uyakwazi ukuthi kulani Zvakambomunakidza last time. akakukholisa So, last time you see, God knows. mwari If vanoziva people were to know what is in heaven, dai vanhu maizoziva zviri kudenga hapana anogara panapa. How many people have heard me saying, ukangonzi naMwari, uya ndoda kuti ungodongorera mudenga. Kata uNkulunkulu buya Pane chiwolo chakadai zvakanzi, uya ndoda kuti ungoona kuseru. funa ukuthi ulunguze nje ubone ngase Paunongodai musoro uchiona, ukhipha ikhanda unokhava vanhu vese vari uko varada kuti udzoke. uyakhaba abantu bonke abangapha Regai ndiende. ubatshe ukuthi yekani ngihambe And when you have seen and heard of people who were even challenging the people around them. Why are you bothering my spirit? Let me go. vachiti muri kunetsere mweya wangu ndoda kuenda ini After being given a hint of what heaven is like. angoratidzwa zvishoma Zvese zvamunoita izvi muchinobayiwa majekiseni muchidii Konke muchidii liwe nekuti bhazi hamuzivi kwamuri kufanira kuenda. ngoba awukwazi lapho kufanele uye khona Apa uri kutotambura apa pane kwauri kurwa kuti usaende. lapho uyadubeka ukuthi ungahambi lapho kufanele uhambe khona Hallelujah. So you need to understand that. unofanira kuzvinzwisisa. Now, when you look at the life of Paul, kana wakutarisa upenyu this hwapauro is the thing about people who know. Paul says, paul anoti I know of a man
ndinoziva murume who was taken into the third heaven. akatorwa akaiswa kudenga retatu And he was shown things akaratidzwa zvinhu which he was prohibited from repeating. zvakarambidzwa kudzokorora. And he's talking about himself. Ari kutaura pamusoro pake. Paul went to the third heaven. Those Paul who wakaenda study kudenga retatu. know that the third heaven is the abode of God. That's where the Lord, our God, lives. vanonzvera bhaibheri vanoziva kuti ndiko So kunogara Paul was Mwari. taken there. Akaendeswa ikoko And Paul. then he saw things. Akaona zvinhu. And he was told, don't repeat these things. Akauzwa kunzi usaudze munhu izvi. Do you think those things are bad? Unofunga kuti zvakaipa here zvinhu I zvacho? don't believe that. Handitendi kuti zvinhu zvakaipa. I think those things were going to create a very dangerous excitement in the church, Ndinofunga kuti zvinhu zvaizounza manyukunyuku. where people were going to become very Akavhiringa irresponsible. vanhu muchechi. Now look at Paul's life. Tarisa upenyu hwaPaul. Where have you seen a person Wakamboonepi munhu who actually knows that what I'm doing today, I'm going to be stoned? ari kuziva kuti zvandiri kuita Azati, zvichatitemesa zuva risati radoka nhasi ndeni ndatotakwa nematombo pasofuta handimuki. ndingakatshoni ilanga namhla ngiyabe senjalo Not only manje. that, Mhlawumbe amsoze ngivuke. you know, when he was going, where did Paul die, by the way? Paul akafika Where he was kumushiya. going, and then the prophets told him, don't go. Akuenda The vaprofita prophetess. vakamudza kuti usaende. Paul's life. Aenda kupipo. Jerusalem. So, you know, these prophets, he's on his way. Vaprofita ava achifamba achienda. And the prophets say, Vaprofita mbva vati the Bible says, you know, they tied their own hands and so forth. They said, the person who is going there is going to be like this. vakati munhu ari kuenda Meaning uku Paul. achanoitwa sezvataita izvi. Thinking that Paul was going to be afraid and not go. Vachifunga kuti Pauro achatya agorega kuenda. Paul knew he was going to die. Paul aiziva kuti achanofa But he went asi akaenda because he knew, nekuti aiziva I'm going to a better place. ndiri kuenda kunzvimbo iri nani. Amen. Amen. Because munhu anoziva kudenga so Paul haanambozonetseka chero zvokuroora kana kudii hayo. Anga achingori nemishini yake hwande kuti kana ndaparidza ndonopiwa mubayiro wangu zvapera. Kuti ngachumaila ngiyapiwa umvuzo wami sokuphelile. And ukaona Jesu, Ungabona hanzi naPaul, I count all things dung. Ndinoita zvinhu Wakambona ndinoona munhu zvinhu wekuti zvese auya kumba sendove. kwako iwe uchangotenga masofa eledha uchimurakidza so anenge kuti oh. Oh, iwe uchishaya zvokuita. Seriri, very comfortable. Leli manje li-comfortable. Iye arikutasa zvake hawo kana interest. Ekhangela yebo. Iwe uri kufiririra. Wena uphelele. Akaona zviri nani pane zvauri kumurakidza. Okungcono kudla lokho oyabumtshengisa. Hanzi I count all things dung Ndinoona zvose for the sendove. excellence of the knowledge of Jesus Christ. Nekuda kwekunakisisa kwokuziva Kristu. That is what happens. Ndo zvinoitika. Vanhu vose vane kakupa kaya kamwe kakunyima kaya vanosungirira too much. Bonke abantu labana babophelela kakhulu. Havazivi. Abakwazi. Ndo patinoonera udofo hwako hwemweya ipapo. Yiko esibona ukuthi uyimpumputi yakomoya. Batiririro unoita pazvinhu zvenyika. Ukubambelele okwenzayo ezintweni. Vataona kuti hapana comprehension now. Sabona ukuthi akazwisisi. There is no comprehension. Kazwisisi lutho. So anyway, what will be has not been shown. Zvatichave havisati zvaratidzwa. But we have hints. Now, 1 Thessalonians 4:16. Vatesaronika vekutanga chapter 4 verse 16. What does it say? Inoti chii? For the Lord himself Zvino Jehovha will pachavo descend from heaven, Jesus, vachadzika kubva with a kudenga shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God. nokudanidzira nenzwi remutuma mukuru. And the dead in Christ Vakafa will muna rise Kristu first. vachatanga kumuka. Now, this is going to happen. Izvi zvichaitika. This is how it is going to happen. That's the Ndo sequence maitirwo of things. azvichaitika. The day that the Lord Jesus appears, Zuva richauya Ishe. there will be the voice of an archangel, and Pachave nenzwi the rengirozi trumpet of God is going to sound. huru. Hwamanda yaMwari icharira. Those who had died but were in Christ will rise. Vakafa vari muna Kristu vachamuka. Then we who are alive, Isu if Jesus were to vapenyu. come right now, that's exactly what is going to happen. Jesu akauya iko zvino ndo zvichaitika izvi. Shall be caught up together with them in the clouds. So Tichabatwa pamwe chete navo the dead mumakore. will arise. Hazvisi zvipoko ayo vatomuka. Ayisosipoko sebevukile. And we are going to, and then they'll meet the Lord in the sky. Vachasangana naIshe And mudenga. we who are alive will be caught up Isu vapenyu tichabvutwa to go and be with them tigove pamwe chete navo. in the clouds to meet the Lord in the air. Mumakore tigosangana naIshe. Then, so we shall always be with the Lord. Zvino
saka tichagara naye. Verse 18. Therefore comfort one another with these words. Naizvozvo nyaradzanai namashoko awa. Christians should comfort one another Makristu by anofanira sharing kunyaradzana about the coming of the Lord Jesus. nekugoverana nezvekuuya kwaKristu Jesu. Now, 1 Corinthians 15 verse 52. Vakorinde vekutanga 15 vhesi ya52. Now, I'm going to say some stuff which is very technical, Ndichataura chimwe which sounds a chakadzika. bit complicated. Chinoita Don't worry about that. chisingatonzwisiki. I want you Musanetseke naizvozvo. to understand what I'll be saying, what Ndoda I'll be kuti trying to unzwisise convey. zvandichitaura. So don't worry about the technicality Usanetseke of, nezvimwe zvinonetsa unzwisisi. but you will get the message. Asi uchanzwa So nyaya. in 1 Corinthians 15 verse 52, Kuna kuvakorinde vekutanga 15 vhesi the Bible says, ya52. in a moment, Pakarepo. in a moment, Pakarepo. in the twinkling of an eye, Nokubwaira kweziso. when that last trump is blown, Hwamanda yekupedzisira paicharira. for the trumpet shall sound, Nokuti hwamanda icharira. and the dead shall be raised Ipapo vakafa vachamutswa. incorruptible, Mukusavora. and we shall be changed. Nesu tichashandurwa. Now they will be raised Pavachamutswa. in a form of incorruptibility. So which means Nemuviri usingavori. they can't rot anymore. Havachavori. They can't be affected by the elements or whatever, the weather and everything anymore. Havachanetseki nezvimwe zvinoitika. So we shall be changed. We will be different. Tichasanduka tichasiva yakasiyana. This is a glorified body. Muviri wakabwinyiswa. 2 Peter verse 1 verse 16. You'll read these scriptures later. Peter I'll be wechipiri, reading verse quickly 1, here. verse 16. So 2 Peter. So now Peter wechipiri. we know that the Lord will come. The word of God says he will come. Shoko raMwari rinoti Ishe vachauya. We know that the trumpet will sound. Toziva kuti hwamanda icharira. We know that when the trumpet sounds, we are going to, the dead will rise. Toziva kuti hwamanda paicharira. We know that when the dead have been raised, we will be caught up and we will meet with the dead and Isu Jesus tichabvutwa. in the sky. Tigosangana nevakafa na Is that Kristu difficult to understand? makore. Zvinonetsa here unzwisisi. Turn to somebody and say, I'm looking forward to that. Ichandakatarisira izvozvo. Chero mudeganza ndambokwira, but I'm looking forward to that. Ndakatarisira izvozvo. Chingobhururuka pasina ticket kana chi. Right. So, and then, but the beautiful thing is, you are not just going to go like that. The first thing is that your body is going to be changed. Chekutanga muviri In an wako instant. uchashandurwa. And I'm sure Chiripo-ripo. that is one of the reasons why you will be able to go and fly. Ndo chimwe chikonzero chaita kuti ukwanise Okay, kuenda. 2 Peter 1. Peter wepiri chapter 1. This is a declaration. Ichi chitsidzo ichi. For we did not follow cleverly devised Nokuti stories hatakutevera ngano. when we told you about the coming of the Lord Tichikuudzai simba rokuuya kwaShe wedu Jesu Kristu. in power. Nesimba. But we were eyewitnesses Asi takanga tiri vanhu vakaona umambo hwake. of His Zviri majesty. zvapupu. He received honor and glory from God the Father when the voice came to him Nokuti iye wakapiwa kukudzwa nekubwinya naMwari. from the majestic glory, saying, This is my son whom I love. Panguva yakauya inzwi kwaari richiti, uyu ndiye mwana wangu wandinoda. With him I'm well pleased. Naiye ndinofara. We ourselves Isu pachedu heard this voice takarinzwa inzwi that came from heaven rakabva kudenga. when we were with him on the sacred mountain. Patanga tinaye mugomo. Now, you see the beauty of all this. Uri kuona zvinonakidza So, pazvese izvi. after telling us about the coming of Jesus, Atiudza nezvekuuya kwaKristu. you know, Paul declares Po vanotsidza achiti that we did not follow cleverly devised stories. hatina kutevera ngano. These are not just stories. Hadzingori ngano idzi. These are things that we are eyewitnesses to. Zvinhu zvatiri zvapupu zvazvo. So, everybody here, Wese ari pano. I'm going to say things which are very difficult to prove in the natural, Ndichataura zvinhu zvinonetsa But which kunyatsosanangura panyama. things which have a certain level of witness. Asi zvinhu zvine zvapupu. Now, listen, Terera. it's not only Paul, Peter, Haasi Paul naPeter and chete other apostles nevamwe apostora who have seen the Lord Jesus vakaona Ishe Jesu. or who have been to heaven. Vanhu vakaenda kudenga. There are many people. Kune vanhu vakawanda. I have listened to people who went to heaven, Ndakateerera kubva kuvanhu vakaenda kudenga. not dreaming, Kwete muzviroto. dead, Kufa chaiko. 2, 3, 4, 5 days, Mazuva maviri matatu. certified dead by doctors. Vanachiremba vakatonyora And kuti suddenly, yafa. when everybody is preparing to bury them, they come back to life. Vagadzira kumuviga obva amuka.
And it doesn't matter if the person was in India hazvina basa kuti aive or in kuindia Australia kana kuaustralia or in America. kana kuamerica, All their stories sound the same. nyaya dzavo dzakafanana. So now you're having evidence. Saka tine umbowo. So Paul is saying here, you know, Paul ari kuti pano these are not just stories. Ayolongoya pano kuti tudangoona kuti noti unofanira ngove careful kana kuti akazodzoka Jesu wacho manje unopinda bhisi. Ufanele ube careful ngoba uJesu wakhona ngabuya haasangeni peace. Ayo. Hayi. Ini ndakatomirira kudzoka kwaJesu. Ngimelele And then ukuphenduka kuona kukaJesu. evidence every day Ngiyayibona i-evidence nsuku zonke. yekuti I'm in the right track. Amen. So, hanzi takamuona. Kuthiwa sambona. Now, as I build up my issue with you, ndichifamba let me tell you a bit of my personal experience. rega ndikuudzei zvandakasangana nazvo In 1970, what year was this? 75, I think. muna 1975 I had just I had come back from a conference, a Zayoja conference, ndandangobva kumusangano wezayoja Easter conference, yeeaster. and these conferences were held at a place called Kwabobo, a farm, in a tent, just like where. mutende kwainzi kwaBhobo. That was those days, that was their annual conference. ndo kwavaitira musangano wegore kumupurazi Kwete Bobo, munhu mai wa Kwabobo. kwete mufundisi Bhobho ava kwaBhobo. So I came back. I mean, I was really high. ndakadzoka It was one of the most powerful spiritual experiences I've ever had. chimwe chiitiko chemweya chine simba chandakasangana I'd nacho. never been in a situation like that. ndambosangana Never heard the word of God preached like that. ndambonzwa shoko raMwari richiparidzwa seizvozvo. Amen. Amen. So I went home to my uncle's place in Harare. ndakaenda kumba kwasekuru vangu And I remember I slept in the lounge on the floor because ndikarara when I got there, there were other visitors. kwaive nevamwe vanga vashanya. So I was alone in the lounge, ndiri mulaunji imomo asleep. ndiri ndega ndakarara. When I woke up, pandakamuka something very strange was happening. pane chimwe chisinganzwisisi. I was lying on my back, ndandakarara nemusana and suddenly I could see, ndikatanga kuona even though my eyes were closed. nyange maso angu anga akavharika. So it was like I was standing in this place. zvaita kunge ndakamira pane imwe And nzvimbo. as I stood there, ndakamira ipapo a big, zambara rakakura. you know, when I say big, I don't even know how I can describe it. handizivi kuti zambara But you know, iroro later, ringaita sei. I understood when you ndakazonzwisisa hear that the city of Jerusalem, which is going to descend from heaven, kana uchinzwa kuti guta will be rejerusarema 1,000 cubic miles, I think, something like that. 1,000 miles long, 1,000 whatever. So I began to understand that akatanga kunzwisisa that is the gate into that city kuti ndiro gedhe rekupinda muguta iroro. from its size. But when you are in a vision, you know, you stand there, you can Kana actually. uri muchiono uchinyatsoona. So this gate came and stood right there in Gedhe front of riya me. rakauya rikamira I couldn't mberi kwangu. see the other ends. ndaisaona mamativi But ake. I knew this is a gate. asi ndaiona kuti iri gedhe. I closed my eyes, I could see it. ndandakazarura Opened my ndikavhura eyes, I could maziso, see it. ndikavhura maziso ndichiona. It was a dark gray, ranga rakaita but dark the grey. dark gray had Muvara-vara. silver-like edges. paive mamhenderekedzo akaita esilva. And the most incredible thing was it was shining, chaishamisa ndechekuti but the light did not blind you. asi chaedza chacho It was like oil, you know, it would shimmer. Nechishona kunonzi kunyiminya. mafuta. You look at the light and it's flowing towards you. Chiona chaedza And it's chichiita getting into your body. chichiperera. It's not blinding you, Chichiuya, but you know it's light. It chichipofomadza, asi unoona kuti chaedza. was incredible. zvaishamisa. So for quite some time, I don't know how long that was, I was standing there. And can you imagine being held, you know, spellbound by a gate, uchingoshamiswa negedhe not chete, seeing what is inside? usingaoni zviri mukati. But again, with spiritual things, I just knew as I stood there, and this is the gate. This is the gate into Jerusalem. Ndakangoziva kuti iri ndiro It gedhe didn't chete. open. And I was not worried. You know, some people say, I wanted it to open. No. I mean, it was not a right. I saw the gate of Jerusalem. Yanga isiri kodzero yangu That, kuti ivhurivhurike. that was a Ndakaona confirmation gedhe that reJerusalem. Jerusalem exists. chaiva chitsidzo chekuti jerusarema iriko. Ndakariona so zvinotaura nekuti hanzi ndakaona Ndakariona. ini ndakariona gate Ndakariona rejerusalem igedhe leJerusalem. hachisi chandobvunza munhu. Akusi into It was a engayibuza. powerful experience. So that was one. Chiitiko chine simba. And I didn't bother myself why it never opened. Or Handina whatever. I just kuzvinetsa kuti knew nerisina this kuvhurika. is the gate into Jerusalem. Asi ndakaziva kuti gedhe Now I'll reJerusalem. just tell you quickly three things that. Then the other one Chimwe chacho was a vision.
chachiri chiono And I was standing on a little like hill-like place. zvandakamira pakachikomo And suddenly I heard this wind, you know that ndikanzwa eerie wind, you know, like, mhepo imwe inenge inoita muridzo you know. And I'm just standing there and it's ndakangomira ipapo getting darker and darker and chitange darker. kusviba nekusviba I'm thinking, what is happening? kanetseka kuti chii chiri kuitika Then suddenly chiripo ripocho there was this voice which just filled the whole, you know, atmosphere. pakave nenzwi rakazadza And I remember in that particular vision, it was speaking in Ndorangarira Shona. muchiuono It ichocho was like, inzwi Nyika rakareti Shona. yaguma, nyika yapela. Pelile. And you can imagine combined with that, the sound of that wind, Kam- it was terrifying. zvichisanganiswa But nemhepo iya what I saw after yazvaityisa that was even worse. asi chandakaona Because zvakachakateera I saw people running from this direction, ndakaona vanhu vaimhanya vachibva uko going that direction, vachitizira uko eyes popping out, meso achita kunge achadzutuka total fear, nekutya kukuru nobody looking at the other. pasina aitarisa umwe Ah, let us have it hende chichiko chi hapana aibvunza munhu kuti chii. Nekuti kana ingilozi yaidedzera kuti nyika yaguma. Ngoba ingilosi zazibhemeza Nyika yaguma ende uchinzwa nezimhepo racho kuti pano patogumiwa pano. moya waukhona ukuthi hala pasokuyikucina So ava vanhu vaimhanya vachienda vakadai unongoona munhu akatarisa kwaari kuenda ziso rakavhurika. ilihlo But livulekile. the strange thing is that there were other people coming from that direction, pane vamwe vaibva kwaendwa ikoko going the direction where the others were coming from. kubva vamwe So, you know, I'm watching this, I'm thinking, why should they go that side? Because those ones from that side are going that side. totiza ikoko There was absolute terror. paive It wasn't very long. And then it ended. zvapera Then the third one, chetatu and of all the visions that I've, these three were very clear and very pronounced. It was like I was taken and put in a certain place to see. ndakatorwa ndikaiswa mune imwe So nzvimbo ndione the final one, again, I'm standing chiono there. chekupedzisira ndakamira pane imwe nzvimbo And suddenly there's a whirlwind. kobva kwatanga chamupupuri And it's turning around. And, you know, then I realized this is not a normal whirlwind. ndikaona kuti hachisi chamupupuri chakajairika ichi The sound, ruzha I can't describe it. handikwanisi kurutsana You know, whether I say a million trains put together or whatever. ngeno ndikati zvitima zvine chiuru here And that whirlwind kept growing as it moved, kept growing. And I can see it's coming from there, it's going that direction. ndikuona kuti chiri kubva uko chienda uko There are two things that I remember that I pane noticed. zviviri zvandorangarira I saw projectiles flying, ndakaona zvinokandwa zvaiuya which broke houses into pieces. So, you zvaipanda know, dzimba dzita mafufu when a whirlwind is turning around, it throws things around. chamupupuri kana chichitenderera So there were chinokanda projectiles coming out of there, pane and zvaikandwa if they hit a complete building, it would just go into chivakwa smithereens. chaingoputsika I saw mountains, not ndakaona hills, makomo kwete being chikomo sucked by that thing. makomo achisvetwa I nechamupupuri mean, a whole mountain literally just being lifted gomo richingosimudzwa rakadaro and drawn into the circulation of that thing. richipinzwa richitenderera nechamupupuri Terrifying roar. Even to zvichityisa this day, I can hear the roar. kusvika nhasi ndinonzwa So, ruzha rwacho nothing was said initially. hapana chakataurwa That thing pakutanga just went, and you know, I could see the cloud. And I knew if this thing went around the whole earth 3, 4, 5 times, nothing is Ndakaziva going kuti to ichi remain. chikaramba chichitenderera pasi rese kaviri katatu hapana chinosara So I had an opportunity to ask, and I said, "What is that?" ndakave nemukana wokubvunza ndikati chii icho Zvikanzi neshona hasha dzamwari. Athiwa-ke Shona ulaka Hasha lukaNkulunkulu. dzamwari. Ulaka lukaNkulunkulu. Nokuti pandakamuka so, ya, unozwa kuti ya, hasha dzamwari. Ngathi ngivuka ngizwe ukuthi ya Alazi ulaka lukaNkulunkulu. hasha dzamwari. Abantu abalwazi ulaka lukaNkulunkulu. Tamba namwari zvimwe zvatinoona zvichiitika sezvo. Lokho okunye sikubona kusenzakala lokho. So, like Paul, like Peter, like all of them, suppose peter nevamwe vese I've had experiences. ndine zvandakasangana In nazvo fact, I remember the other experience. I was fasting ndorangarira imwe nguva ndaitsanya and I was sitting under a tree. ndakagara pasi pemuti Then I looked at my body, ndikatarisa muviri wangu and suddenly I hated my body. ndikatanga kuvenga muviri wangu I hated my body so violently, ndakavenga muviri wangu zvine simba and I wanted to get out of my body. ndakanzwa kuda kubuda mumuviri wangu And you know, when you have an experience like this, you begin to understand that Uka- you are a spirit
You have a soul, but you live in a body. Unotanga unzwisisa kuti uri mweya une And a mwoyo, lot asi of unogara terrible mumuviri. things that happen to you are caused by your body. Zvakawanda zvakaipa zvinoitika kwauri zvinokonzerwa nemuviri. So you sense the holiness of God and everything, and Onzwa the utsvene very nature of hwaMwari. your spirit, and you feel like a trapped animal. That's what I felt like Onzwa that day. kuti kunge So, mhuka yakatadza. Short experience, maybe 5 minutes, but Zvakaitika I was chinguva chidiki. literally trying to tear Asi out of my ndainzwa body. kuda kubvaruka kubuda mumuviri wangu. But God wanted me to understand Asi Mwari vaida kuti ndinzwisise that there is a spirit and there is a body. kuti kune mweya. So, you know, nemuviri. there are things. If we are to ask people here to give testimonies, you'll hear Vape uchapupu uchanzwa zvakawanda. dreams, encounters, Zviroto and nekusangana things that nezvinhu demonstrated that there is a God zvinoratidza kuti Mwari variko. and that the world is going to end. Uye kuti How many people nyika here have had ichapera. dreams? Just raise your hand where you are. Vangani A hint, vakamboita zviroto. something that showed you that. Chinhu And chaingoratidza kuti we of all people, ukaona Mwari akutaura namambo tuterere, imi muri kuno kukemp kunoku. Nekuti zvinotendeka kana zvikataurwa nemunhu akadaro. kuyakholwa uyakwanisa ukukholwa nxa ukhulunywa ngumuntu onjalo. Achidzoka hayi inyaya dzekutamba naye. Yeah. So hatigoni kuramba kuti hazviko. Asingeke sali ukuthi akukho. Zviriko zvinogona kunetsa kuti uchitaura neumwe munhu kuti that tangibility won't be there, but hakuna munhu anogona kuramba kuti hazviko. Kukhona. Amen. So that was my personal experience. ndo zvandakasangana I nazvo saw the zvazvo. gates of Jerusalem. I did. Ndakaona magedhe eJerusarema. I saw the reactions of people when the world would end. Ndakaona maitiro achaita vanhu Penga panopera chaiko nyika. kuona kuti munhu akutopenga hakutarisi hakuoni kana kuona kuti pane pamwe paunoti uchimhanya unenge uchitarisa raundi iyi uchiti uku maybe kwavari kubva uku kwakadai kwapasina izvozvo. Amen. Yeah. Ameno zvavangaona uku. They wanted to be as far away from it as possible. Yeah. So vanhu vachiita zvokutamba zvavari kuita zvavo. Abantu besenza ukuhlala Now, khona kwabakwenza. what are the signs of his coming? Zviratidzo zvekuuya kwake zviko. So now I've shared with you, we know that Jesus is coming. Tinoziva kuti We know what Jesu will akuza. happen when he comes. Tinoziva The zvichaitika trumpet kana will sound akudzoka. and we will be caught up in the air. The dead will rise. Vakafa Our vachamuka. bodies are going to change. Miviri yedu ichasandurwa. And how many people know that this is going to happen? They feel, Vangani I believe vanonyatsoziva this is kuti going to zvichaitika. happen. Amen. Amen. Now, quickly, signs of his coming. Zviratidzo zvekuuya kwake. The signs of the coming of the Lord Jesus. Zviratidzo zvekuuya kwaishe wedu Jesu. Now, the Bible is very clear. Bhaibheri rakanyatsojeka. And it says you will hear of rumors of war. Rinoti muchanzwa mahunga ehondo. You will hear of rumors of war. Muchanzwa mahunga ehondo. Right, that's Matthew 24, verse 6. Mateo 24 pavhesi ya6. You will hear of wars Muchanzwa zvokurwa and neguhu rumors of rokurwa, wars, neguhu rekurwa. but see to it that you are not alarmed. Chenjerai musavhunduka. Such things must happen, Nokuti izvo zvese zvinofanira but the end kungoitwa. is still to come. Asi kuguma kuchigere kusvika. Nation will rise against nation, Rudzi and ruchamukira rudzi. kingdom against kingdom. Novushe ruchamukira vushe. There will be famines Nenzara dzichavapo. and earthquakes Nehosha nekudengenyeka kwenyika. in various places. Kunzvimbo zhinji. All these are the beginning of birth pains. Zvinhu izvi zvichava kutanga kwenhamo. Then you will be handed over to be persecuted and put to Zvinova death, chakuisai kumadambudziko. and you will be hated by all nations because of me. Vachakurai muchavengwa namarudzi ose nokuda kwezita Now, rangu. I want us to be very careful on this one. Ndoda kuti tichenjerere panyaya In iyi. China, people are persecuted for their faith. Kuchina vanhu There vanoshungurudzira are countries where kutenda people have been killed. In Iran, Iraq, and so on. Christians are killed for their faith. vakaurayiwa kutenda kwavo. So it's not like you have to wait for this to happen to you. It has already happened. To a lot of people. Zvakatomboitika, zvinotoitika. It might never happen in this way here, Zvinogona kusaitika kuno kwatiri. but there are people who have already experienced this. Asi kune vanhu vakatosangana There are people who are nezvizvi. getting killed. Kune vanhu vari In kutourayiwa. China, when somebody gets a Bible, Munhu akatowana bhaibheri they chaiyo. memorize it Vanotoriisa mupfungwa so that when they get arrested, kuti they kana know the Bible. vasungwa vanoziva bhaibheri.
Because you can't afford to be found with a Bible. nokuti haufaniri kuwanikwa une bhaibheri. So, there are countries where in the Muslim countries you can get killed. Nyika dzemamuslim unogona kuurawa. ISIS was beheading Christians. ISIS yaigura vanhu musoro. But this didn't start now. This has been there for Hazvina quite kutanga a while. zvino, zvagara zviriko. So, then earthquakes have been there. Maearthquake agara ariko kudenge nyika kwedu. So, that's not really, but we know it's part of the signs. Because Asi tinoziva we are ndokuti being kuitika told to zvakati- watch out for certain things. tiri kuudzwa kuti gamuchenjerere zvimwe zvinhu. Now, at that time, and when you get persecuted and Panguva you iyoyo are kana getting killed, mashungurudzwa, now, this is one of the problems, because the reason why I heard yesterday, ndakanzwa nezuro well, this might have been said in humor, that when that song was sung, "Deindine mapapiro ndabururuka," and so forth. So I think when this tent was lifted up, somebody was saying, "Aibo baba chingwemboro mapapiro." Abantu bethu besithi lapha kuhlatsheli ingoma yokuthi ngabe ngilimpiko ngiyaphapha. We have a lot of people who are very negative because they want to act as if this is negative. When you talk about death, it's not negative. Tichafa. pesa. You can't talk about it every day, but we know. Hatingazvitauri zuva rega rega asi tinoziva. Amen. Amen. Yeah. Tichafa tese. We will go. Chaenda. Vasingadi, vanoda, those who are looking forward to you. And all you can do is maybe pray for God's protection. And it's not the will of God that people die when they are still Kutsanamata young. kuti Mwari So vakuchengetedze. there is a very negative. Now, the reason why I'm sharing this with you Konzero nei ndiri kugoverana izvi nemi is so that you understand that there is hope ndechekuti unzwisise in the kuti coming of tariro Jesus Christ. mukuuya It's not kwaJesu. something to be afraid of. It's Asi something to chinhu look chekutya, forward to. chinhu chekutarisira. Amen. Amen. It's something to look forward to. Chinhu So, chekutarisira. I love the way God deals with. Unofarira matauriro Open ekuita yourself up and Mwari. you see how God will deal with fear and all Unoona these kuti other Mwari things in your vanobvisa life. sei kutya nezvimwe zvakawanda muupenyu hwako. I had a dream one day. Ndakaita chiroto Dream, musi. vision, I don't know. Very clear. Handizivi kuti chiroto kana kuti People were chivision. being killed for their faith. Vanhu vaiurayiwa So there was a big, like a gorge paive and negomba a little bridge over that. nekabridge So kaiambuka on this side, kurutivi there were rwuno people, I think this side, there was somebody who was holding a sharp sword. pane munhu anga akabata munondo So you got there and they asked you, Wasvika wokubvunza. do you believe in Jesus or not? unotenda here muna Jesu So if you said you believed in Jesus, ukati unotenda muna they Jesu would ask you to walk across that thing. Vai- But the moment you began to walk, pawaingotanga kufamba they'll cut your head off. vobva vakugura musoro So you can imagine I'm seeing this and it's I don't know if I was in the queue or whatever, but I saw this thing, I was looking at this thing. ndakaona zviti kana ndakatarira And people were getting killed. vanhu vachiurawa But the amazing thing chinoshamisa is, most were not getting killed. Most were, vakawanda vanga vasingaurawi nekuti hama dzangu wakagara ipapapo ukanzi tuka Jesu kana ukaramba tinokuuraya. Hleli khonapho kungathiwa thuku Jesu. Musadzikame zvenhema muri ipapo muchiita kunge makristu echokwadi. Ukanzi tuka Jesu. kungathiwa thuku Jesu. Do you ever deal with those issues? Because if you don't deal with those issues, nekuti ukasabombofunga nyaya you idzodzo won't prepare a reaction. haugadziriri kuti unozoita sei And you won't give yourself an understanding of what will actually be hausviki happening. kunzwisisa So- kuti chii chinoi chiitika As I watched, ndakatarisa kudaro I saw this man getting there. ndakaona mumwe murume achisvika And they said to him, do you believe in Jesus or akati not? unotenda here muna Jesu And he said, I believe in Jesus. akati ndotenda muna Jesu And they said, look down there in the pit. vakatarisa mugomba umu Do you see those heads? uri kuona misoro iyo Do you believe in Jesus? unotenda here kuna Jesu And he said, yes, I do. akati hongu Do ndotenda you muna understand Jesu that we are going to kill you? Yes, vakati unoziva here but I takuuraya believe in Jesus. Akati, He's yes, Lord of ndotenda muna Lords. Jesu. He's going to come back again and so forth and so forth. So they Achadzoka. said, you walk across. Now, this Vakati, is what "Iwe I saw. ufamba uenda." izvi ndo zvandakaona So the man begins to walk murume uyo akabva atanga kufamba onto the bridge. achiinda pazambuko His spirit mweya wake jumps out of his body. obva wasvetuka kubuda mumwiri wake His body walks on its own because it's already in Unoramba motion. uchivafamba nekuti wagara But he is uchifamba. standing beside his Iye body. akamira parutivi rwemutumbi
and the head is cut off. musoro obva wadimburwa. Kana ukafamba naMwari zvinonetsa vamwe hazvikunetsi. Nokuti nyaya itaura apa ndeyekuti ini ndinoda kuti uite sarudzo ndigopindira. Ini ndoda kuziva sarudzo yako ndigozopindira. Saka kupindira kwacho ndokuti vachakugura musoro asi iwe unenge wabuda. But because of your fear, asi nekuda kwekutya kwako you denounce your God and you are destroyed. unoramba Mwari wako oparadzwa. Very beautiful vision, that one. Chiwono chainakidza. Musatye kana Bible richiti musatye. Unoziva munhu akafa zvechokwadi asina kupindirirwa naMwari aiti pairohwa nezvipikiri akanzwa pain yese ndiJesu. Bible rinoratidza hapana pakapindira Mwari kuti asanzwe pain. Asi vamwe vese vachaenda through persecution, I can assure you there will be an intervention. But you will have to make your decision first. You have to make your decision first. So there will be persecution, but are we supposed to be afraid? No, we'll stand up for what we believe. Asi tinomirira zvatinotenda. How many people remember the story of Stephen? Vangani vanorangarira nyaya yaStephen. Wambona munhu anoti achirohwa nechidhina, chidhina chiti ba. Iwo vati denga razuruka. Chimwe chidhina choti ba, ndiri kuona mwanakomana waMwari agere kurudyi rwaMwari baba. Vakanga vakungorwa nemwiri yabuda nekuti izvozvo zvokuti akanga akuona mumweya manje zvinoratidza anga aine another state. Asi akanga aita decision. Vakabata zvidhina. But I am not denouncing my faith. Mweya achimva ati pfe. Ndo zvinoita Mwari izvozvo. Ndosaka Mwari achiti usatya. Usatya. Daniel, uri kuona mazishumba aruma. Ndo matiri kukukanda imo. Amen. Kuona moto. Chero mukandikanda. Handisi kuzoita zvamuri kuda kuti ndiite. My God is able. God is able to deliver me from this fiery furnace. Vakumoto unotyisa uyu. Kudenga ngurozi naMwari watanga kutasana vachipana ma-high five. Ndai munobatsira mukomana uyu. Kudenga chenjererai mazana amene zvingotaurwa zvematare. Kapelane kulezi nsuku lokukhulunywa kwamadale lokho. Kana uchinda pa internet paunongora amaprofita achingoti hey matare chi. Ungahamba ku-internet matare zvinoitwa nen'anga ndo dzinotaura zvematare. Ngokwenyanga ndo zvinorakidza kuti some of these so called prophets. Jesu agari dari nemunhu kana achida kukubatsira. Hakuna consultation inoitwa izvi. Problem. There's instant intervention. Mwari vanopindira chiripo ripocho. Amen. Amen. So you see how then the fire just couldn't burn. Moto hauna kuvapisa. Hanzi nevamwe shumba dzakaita kiti. Abanye bati izilwane zaba ngomangoyi. So you see, don't be afraid. Ungesabi. Make a decision for what you believe in. Sarudzo umire nezvaunotenda. Have convictions. Iva nechitsidzo. In the name of Jesus. Muzita raJesu. So chero kataza vana nhingo vakatushurwa maziso vana John vava. Wakabona munhu atushurwa maziso anoti ndakatarisa. Ndobva ndataridza ndikaona kunyora bhuku reRevelation yakanyorwa naJohn asisina maziso achiti ndakatarisa ndikaona umwe murume ndikatarisa ndikaona chakanzi what was going on. Iwe ndiwe chimuviri ichi kana Mwari akakuisa pamusoro pechimuviri ichi. It's a different thing. So anyway, you will be handed over to be persecuted and hated. At that time, at that time, many will turn away from the faith and will betray and hate each other. YekuRwanda munhu achishamisika kuti mai ava vakatiuraisa taigara tese we neighbors asi ndo vakatouya
pakati vachiuraya vanhu vabuya vachichekwa. nabantu abathwele amabhemba Uchati bebulala kuti abantu nhaye maindingi athi nazi bani uyauya mazendama webroadway stores ubazendama weBroadway stores baba vanaelda mazendama ubaba wabo Elder Mazendama akarohwa kumukobha kushurugwe wachayiwe shurugwe zvematongerwo izvo zvizvi khonoko okumba aitungamirira vanhu vacho avegosawo kuchechi kwavo wayekokhela abantu bangikhona vakavara vakamurowa kusiyafa atewachaya aphosa ukufa khona igosa athi mtikoni vataitese kutonda munhu usanyanya umutemba stereki temba mwari ungamthembi kakhulu themba uNkulunkulu sanyanya kutemba munhu ungamthembi umuntu kakhulu lo umuntu hayi you will be surprised who is going the Judas who will take you to the priest. uchashamisika Judas anokuendesa kumpriest iwe unenge usina basa nedambudziko rako unenge wakatomutarisa uchinechokwadi kuti awusumdubekeli ukuthi atenda yiko kwenza. So hanzi many are going to turn away from the faith. Kuthiwa abaningi Gara wakagadzirira spirit yacho. What are you going to do when these things begin to happen? uchaita sei zvinhu izvi kana But zvakuitika if you denounce the faith, do you Asi kana understand ukaramba what that kutenda. means? unoziva ere kuti zvorevei We have to think about that. ufanira kugara Halongo uchizviziva gara ingonga zvema breakthrough nechine. Jesus is coming. ucabanga ama-breakthrough Jesu yes. So, and many false prophets will appear and deceive many people. vaprofita venhema vazhinji vachamuka we have seen vachitsautsa this. vazhinji We know that there is a proliferation of false prophets. tinoziva Right kuti now. pane kuwanda kwevaprofita venhema Not everybody who is preaching is a false prophet, but kwete vese vari kuparidza for all those who have been Christians, like how many have been Christians for about 20 years here? Raise your vangani hand. vave let's see. nemakore anodarika 20 vari You makristu pano know that there are a lot of false prophets. unoziva kuti kune vaprofita venhema Unoziva kuti zvanga zvisikwe izvi. Zvakuita zvanga zvisikwe. lokhu asebekwenza katesi kwakungekho lokho. And we have people here, going into very poor areas and tine vanhu vanoenda people telling kunzvimbo them, we are paid by those prophets to vachitaura go kuti there and tinobhadhara pretend to be sick so nemaprofita that they can kuti say we are healed. tinonyebedzera We have kuti encountered tinorwara. people like that. takasangana nevanhu vakadaro And we know it's going on. toziva kuti zviri kuitika But that is not our focus. We are not here to preach about false prophets. We preach Jesus. hati We know it's paridzi happening. zvemaprofita And venhema, Jesus said, paridza Jesu. regai zvikurirane. I'm not going to waste my time preaching for an hour about false prophets. Regai zvikurirane. yekani ukhule ndawonye. So many false prophets will arise vaprofita venhema vakawanda and vachauya deceive many people. vagotsautsa vazhinji Because of the increase of wickedness, the love of most will grow cold. rudo rwavazhinji ruchatonhora nekuda kwekusarurama kuchawanda But the one who stands firm to the end will be saved. asi unotsungirira kusvika paguma uchaponeswa You have to be aware of these things unofanira kuziva zvinhu izvi so that when the challenges come, you kuti stand firm. kana zvouya unomira Love will grow cold. rudo ruchatonhora The people that you really used to care about or whom you thought cared about vanhu you will change. vavafunga kuti vane hanya newe vachashanduka And we all have started to see this. tatotanga kuona zvinhu izvi We've started to see some of this. tatotanga kuona zvimwe zvezvinhu izvi So these are the things that tell us something is going on. ndo zvinhu zvinotiudza kuti pane 2 Timothy 3 verse 1 to 7. timoti wechipiri chapter 3 verse 1 to 7 So we are being reminded in very real ways tiri kurangaridzwa nenzira inobatika so that we really understand that, okay, if kuti the Lord Jesus is going to tinotonzwisisa come, and if these signs which we are beginning to see, nezviono are happening, zvataakuona izvi zvichiitika so definitely something is about to happen. kureva kuti pane chakuda kutoitika Okay, let's Matthew 2 Timothy 3 verse 1 to 7. I love this one. It's so clear. Wechipiri chapter 1 verse I want 7. you to read it in Shona. Ngativerengwe nechishona. Look, But mark this, there will be terrible times in the last days. zvino uzive chinhu ichi kuti namazuva okupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika People will be lovers of themselves, vanhu vachazvida lovers of money, vanoda mari boastful. vanozvirumbidza Ukaona madirwo ari kuitwa mari nevanhu vezvino, they will do anything. Akanzi kumura hembe dzese, anokumura. Akanzi taura shoko risingatauriki, anoritaura. I've said this before, kuti mawords eshona, especially ekudescribe muviri nekuita zvimwe zvinhu. Halicheli kuti amabala esintu Vanhu vatema havaiti zvinhu zvisina mweya mukati. zimba
abantu abamsunda chero achipa zita remwana kana remombe chayo rinofanira kuti kana rikataurwa panofanira kuti kuve nedhimoni rinomuka. igama lomntwana ngitsho lenkomo Saka chero lingakhulunywa kube mabody parts chayo ngitsho izitho zomzimba. unonyazoona kuti chero ungausati usingazivi kuti rinorevei ungakwazi ukuthi lichoni. ndinogona kutaura ndakasununguka pano kunge biology tichakungoti vagina. The vagina is a woman's private part. Hamuna kumbonyanyovhunduka panapa. Vangonditarisa zvinyi makadai. Ndirikande neshona izvi. Akulijike ngeshonusi. Vanhu vatotanga kuendawo neeji kuti ende chero ndikazoparidza hamutendi kuti ndiri munhu wamwari. Ngingaze ngichumayele ngithi nalisoze lingikholwa ukuthi ngumuntu kaNkulunkulu. Unozoti wedinorukatorositorovhudzi chero chizvinhu zvese unozoti uyezwa inwele zisima. Why were they arrested? They were having sex in their car. So the police arrived and arrested. Nditaure neshona kuti vaikanga vachiningirikira. Mune nharo here. Hakuna ningirikiri. Asi iye zvinezvo. No, I go on social media. Ende mungware chero kana ndikaona vezvinona ndeyekuchechi ndotanda kutokuti gogogo ndichitarisa kuti uri kuitei ipapo. Yabe semfuna ukubona ukuthi wenzani. Kana ndisina zvokuita I surf the internet. I just check. Ari kutaura nezveya. Khuluma ngani lo? Uchiisa zvimapictures zvako izvozvo uchiita zvima-comments zvisina nebasa. Ngama-comments ongela ndava. Kana ndichikuziva ende vamwe wenyika mune muchiuya papeji yangu saka ndokubatai kwandokuita iko. Abanye liyabuya phela kupeji yangu profile yako kuti ndione kuti unenge uchizvifambisa sei. But unozati pane uyu anogara achingotuka vanhu uyu harizi vhangeri kunonzi kutuka machapta ekutuka lola machapta okuthethisa abantu mukomana uyu anongoita anonge zvakamubata. So you know sometimes you say something and you just think vanhu vanotaura zveshuwa here rega ndione ungotikiti tona anotaura ari serious kungatumwa naMwari. Vamwe mai vekuku vaakazodenhana navo angazomnye umama aqalana naye ngani murume wakananaidzwa ende hapana ende ipapo anenge akapedza mwedzi asina tisingamuoni waqeda inyanga engabuyi hapana chavaisiya akachiyanga lutho aidescribe kubva kumusoro kusvika kutsoka kunga vakambozviona zvinhu zvacho describe kusukela ekanda you look at and even vamwe vana mai nhingi and whatever vamwe vatinongoona pamanhingi papo onazi vani lava abanye siyabasipona achitaura with a straight face yabe khuluma eqinisile sibili imimi vamwe venyu imimi lina abanye benu mozati ndakamboinvitwa kulunch nemamwe masista eRoma wake wainvitwa kulunch lamanye masista eRoma zvangu nawo dasvika takudya lunch havasi kutaura vese lunch avakhulumi varingonongedzera chinyora tumapepa you can eat now. It's okay, you can eat now. You can eat whatever you want. No, it was we are fasting talking. This is a true story. It was and it looked so stupid to me, you know. But I mean, the lunch was very good, so I ate wrong. Very serious. Ende iye pachaka anofanira mazuva matatu ekutsanya pasvondo. Yena ngokwake kufanira lazi ndingabata amalanga matatu. Nekuti hanzi neBhaibheri mukutaura mune kuzhinji mune kutadza kuzhinji. Lite ekukhulumeni okunengi emazwini amaningi kulokukhulu kulokona okunengi okukhulu kakhulu. Saka ukatsanya kutaura zviri nani pane kutotsanya food because food haina chayekuita. Asi mashoko auri kutaura aya they are very dangerous. Ukuzila ukudla ngoba ukuzila amazwi kuyasiza kakhulu. So, you know,
Some of you need to fast your phones. vamwe venyu munofanira kutsanya mafoni enyu. No, there is no better example of an idol than your phone. Hapana mufananidzo unodarika foni. And pana dzimwe phone dzinorira vedu zvokuti saka iwe unenge wakuda kukompera kuti okay foni yake yarira ka20 yarira ka20 anogona kutokukumbira mari ikale ka20 kodwa yakucela imali yairi nyaya iye isina kumupa mari kati iringa njani ngamniki imali chaunojokonya kubva kuseni kusvika manheru chii uyabukuhlaba asi kana chegona obvisi hapana what will you be doing there? What profitable thing? Because we are not seeing the profit. utolani kuefonini leyi ikunikani manje ende dzimwe foni dzinotoroya ezinye ifoni kudala vanhu vaita mapere asi ezvino vanhu vane foni abantu kudala varoyi vemazuva ano vane foni impisi kulezi nsuku baloya ngamafoni dei paendwa apa zvaunenge uchitaura pa wainzwa here latest yanhingi wanzwa zvaita ile yini latest kazivani banyani muchidya vanhu ngenyama lisidla abantu inyama zabantu emafonini vantu varoyi vanodya nyama chifoni chako chinoroya icho you need to be delivered from that phone ifoni yako izvozvizvi iyaloya vanhu vese simukai musimudze maoko maasha bata ifoni dzese muvhure muone zvirimo amaasha tatana namafoni livule ipapapa unowana imwe foni yakatodza ameno zvavari kungopopota vari kumberi uyaitole ifoni kwakona ngazopopotane phambili khona ngani ndinotoshaya kuti vanopedza rini imamuno khonapho uyaswela ukuthi siyaqeda nini bere hauna pekuriisa saka ndomamapere emazuva anaya anyway let's move on. So now this one and number verse 2. So the first one, there will be terrible times in the last days. People will be lovers of themselves, selfish lovers of themselves. Everything is about me, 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 me. Yeah. And we have a lot of people like that even in church. Yeah. So they'll be lovers of themselves. So this is how we begin to understand where we are. These are the indicators. Because, you know, I grew up in the 70s. I was an adult. I was at least an adult teen. Ah, no, Zimbabwe, I don't know, woman. Not my Christ, my heaven. Kana hama, kana chi, kana chi. You know, I remember driving from Gweru to Harare many times. And I feel tired, 8 o'clock at night. Without thinking, park my car, sleep for an hour, and not even think that anything will happen. And then start my car and proceed. Yes, you know, I must cut na two, I'll park in motor. Women, besides, people were just kind. And I remember sometimes ukangomira mota so vanhu pavanoona kuti hapasi pekumira unotoona mota dzakutomira uri right zvese zviri right chichi iye zvino saka unotadza kuona sei kuti pane zvinhu zvachinja. Selfish people, mbavha dzisingaapologize. Ndakangokanganisa ikokeshi yangu ikaenda kumwe kune imwe foni ndozofona pa ndikati iwe ndatumira mari ikoko ndini ndatumira mari hanzi regai tione nobva adzima foni yake tokodzwa uzibo kuti bachiti. But now everything is different. Amen. So, Hanzi, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy. Verenga hiyo. 2. Nokuti vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, vanozvirumbidza. Hustlers.
When your favorite word is hustling, something is wrong. Right? Vanozvikudza, vanotuka, vasingateereri vabereki. Vanotuka. Kudhara wedre kuti kutuka kwaive kutuka. Yes, it's entertainment. So chichi nonetsa kuona kuti something is wrong and something is happening. Taura verenga henyu. Vasingateereri vabereki, vasingavongi, vasati vari vatsvene. Amen. Abusive. Abusive people. Don't care how the other people feel. Boastful. Inini nomvanda zodai, inini nomvanda zodai, ndini ndakazodai, ndini ndakaita kuti zvidai. Nekunyepa. Boastful, proud, kututumara, Satan. Ungrateful, disobedient to parents. Wese mwana muno masingateereri vabereki uri kuzadzisa ngirikire mazva. And you know, because ndinonga atizonyatsowana time yekupedza zvinhu zvese. You must never deceive yourself that there are no sacred things. Kana musingazivi kuti kune zvinhu zvinonzi zvinoera hazviitwe. Muchaziva ndaitaura navo pachiota, pana vanobva kwachiota pana. Pana vanobva kwachiota padhuze nekumauseko. Simudza ruoko tuko. Hapana. Wakambodzwa sango raikoko rinonzi kwachiringa mudenga. Kune sango ranzi kwachiringa mudenga. Kwachiringa mudenga, kana uchifamba muna chiringa mudenga, vangotarisa kwauri kuenda. Ufanele uhambe vangotarisa saizi vanozokutsvaka wakupenga. Vakangele eceleni kupela baza kuthola usuhlanye. Nyotoriziva sango racho ndakamborifamba. Wake wadlula khona egusini. I remember ndaenda kumusha. Kwachikwaka iyo papa. Patakatenga stand yatakatenga yamboya wangu kwaBhorokwe. Taenda kumusha mbuya vachiripo macousins anga aripo iri holiday. Nomba taenda kumazhanje. Padanga rave padhuze nepamba. So tiri kudya mazhanje. I think it was in the early 70s. Maybe late 69 or 1970 somewhere there. And you know, we are eating mazhanje. So I pick mazhanje, I throw it away. So one of them says, no, you don't say that. How many people know about things like that? No, you don't say that. You don't say that. No. Unongo kanaona rakaora ridzosere pasi. Utsvaga rimwe. Nani vampurisa. Ndaona rimwe futi rakaora. Wasati pamba paitooneka so it was about 300 meters away. Endlini ngangubona 300 meters. Patakanzenda ikumba ini uyo opposite direction. No, this happened to me. Mina ngakamba opposite direction. I was two of my cousins. One's Godfrey, no one's Shepherd. Hayi labo cousin abangu2. Shepherd kuenda kuphi? Ndinoda kumba. Haza kumba ndikuku ngathi hayo. Kumba ndikuku. Ngathi kwathiwa endlini. Marufu ekumba achitooneka. Kutaita kundibatirana iwo unopenga here kumba ndekukumba ndekuku. Mazhanje akaora. Amazhanje aboli. Uri kuudzwa nevanoziva kuti kuno kwakuitwe izvozvo. Abaziyo bayakutshela ukuthi akwenzwa njalo. Kuna akuitwe izvozvo. Akwenzwa njalo. Taitaura zvaiziya nezuro uko kwawakwenda akupindwe newe. Sasikhuluma ngoOziya izolo sithi lapho sosiya khona akuyiwa. Vana tererai vabereki. Bantwana lalelanini abazali. Tererai vabereki. Bantwana lalelanini abazali. Ari potsika hanzi rozoti munashe enkosini. Kurati musazorasike manje manziendei kumabira nevabereki abantu vakandenda pane zvinhu zvaunogona zvanditi. Kutsho ukuthi lingalahlwa ngabazali sibetshela ukuthi lot of things zvaunoteerera vabereki. Kodwa kukhona okuningi ufanele ukulalela abazali. Zvavanokudza because vane experience
odlula nekuziva kuti kiko. upenyu unozoningira. And besides, pasina zvokuti kana mubereki wacho wako achitaura, iwo unofanira kuteerera. Fanele Pozoya zvimwe zvinhu zvokuti as you grow, Mwari anenge akutaurawo newe plani yake, that's different. Usukula uNkulunkulu yabe sekhuluma lawe iplan. Ati nini baba vangu sekuru Manyika makaona chero paaiuya paya vasagoni kufamba papa. Vakati semu uya kuno. Wayesithenga sembuya la. Wachazati mdala yava physically there's nothing you can do to me. Uyabukwazi ukuthi ngomzimba ngamandla And then it was, you know what happened? Pese pandaenda unoona vabereki vangu. Chero kanta kunorara. Vanzwa gogo kana sekunda ndakunorara. Ko imboti bataika misoro iyi misi iri. Every day ndayabata musoro. Ndikabva South Africa ndikauya yoti ndakubolozorora. Komadi kumboti bata misoro. Mfundisi. Kusvika vafe ndozvandaita. Asi a week or two, I think 3 weeks or so before my father died, I knew he was dying. I took my whole family there. ndakatora mhuri yangu yese tikaenda ikoko. Tasvika takubva. Hatakuenda. Vakuda kuti ndikati nhasi ndimuri kunamata. Wathi hayi namhla ngothandazayo. Nhasi ndimuri kunamata. Hathi namhla ngothandazayo. Mwana pfugama. Ndinatanga pfugama. Aqalisa ukuguqa. Saka ndiropafadza. Wambusisa. Mama wakazopfugama. Mama wakho. Vana vakanga varipo vese vakaisa maoko pamusoro. Abantwana esasilabo wabathandazela. Vakazondifonera usiku. Wazemfonele usiku. Wagona wena. Wathi wenze kuhle. So I got my father's blessing. Athoni isibusiso sikaba. Tererai vabereki venyu kuti mazuva enyu awedzerwe. Lalelana abazali Vakaona kuzotsvira mota kuHarare. Achinetsana nababa Muchawa. Aiwa. Uri kundinyadzire social media influencer uchishama pa social media uchidi vabereki vachishaya kuti todiko towanda papi. Ko uri kudirei kudaro? Ndobva vatotaura zvemaelda ekuchechi Machawa. Akati ko maelda ari kundinetsa, mamwe maelda ari kundinetsa. Zvonyadzisa kaizvi zvauri kuita. Iye ega handisi kutaura zvekumbea akarota akaisa pasocial media pake. Kandogara ndichirota ndichitsva senichitadza kubuda mandine ndiri. Hazvisi zvinhu zvokunzi kwai ndinganzi ndanyepa zvazizere pasocial media. A few weeks later hoyo naGinimbi muRolls Royce chichipa moto. Uyu Ginimbi wacho akakandwa panze iwo akafa vachitsva. Umwe akasvika pakaona vachitsva kusvika vafa. Akazvirota. Baba vachitaura kuti akambouya kumba ndikamurova nembama. Vaitaura pafuneral ndakamurova nembama. Kundinyadzisire. Wabuya endlini ndo ngamchaya ngempama. Kundinyadzisire. Ungiyangiselana. Kune zvinhu zvinoera. Kana musingazvizive. Ezizilayo. Kana ukangoona chakataurwa mubhaibheri kuti usadai. Ungabona kukhulunywe eBhayibhelini ukuthi ungayenzi lo. Satambe nazvo. Ungadlali nawo. Akaba mota newspaper mese kana zvinzi mwana akaita accident ane 17 years. Ramba uchiverenga. Akanga aba mota. Ungezwa kuthiwa wayenza accident le 17 years. Akanga aba mota yanozwa kuti usatora. Wayentshontshile imota wayetshela ukuthi ungayithathi. I've read so many stories and I have friends who died that way. Labangani abafayo. Vabereki. Abazali. Kune zvinhu zvinoera. Saka apa muri kudzwa. Ezizilayo. Zvako zaza zvokuti unomirisana nana baba uchiti Uyamelana nabo. chero mahedheni vasinganamati vana baba vane chikamu chavo cheona. Ule ngcenye yakhe yokuhlonitshwa. Hapana, munomuchechi tinoziva chengetai vabereki. Look after your parents. Hakuna kuya kuchechi kuno kuchizoshayina kuti chakati vana baba vachifanira nzara. When you can do something about it. Hey, baba ndikavapa mari vanopfuta mbanje vanobva vaenda kunomwa doro. Baba ndauya nemari yenyu yekuzvibatsira zvekudya. Iyo ndo zvaunoita. Kana ivo vachifunga kuti kuzvibatsira kupfuta mbanje rega ivo ndezva iwe wauya nemari yekuti vazvibatsire. Wasununguka pati yako. Don't worry about what they are going to do with it. But parents must be respected and honored. Not kunzi kuenda kunganga, not kuitiswa zvinhu zvinorambidzwa neshoko ayo. Nekuti kutongwa munhu wese achatongwa baba nevana nemai nevana. Asi ngoba wonke umuntu
uza kumaphambili Parents, kwaNkulunkulu. kuzadzisa prophecy yemazuva ekupedzisira ende zvanyanya iye zvinezvi Isiprofeti samalanga okucina. zvanyanya Sokukunengi kakhulu. ende ndakaona vakawanda vakafa nazvo Ngabona abanengi besifa ngakho. ungrateful Abangabo. yaiyo ndorambo ibata hapana vanhu vari ungrateful Kulabantu abangabo. ende ndozviona kana ndakachengeta vanhu vakawanda Uyakubona ngoba wagcina abantu looked after abaningi. a lot of people Abantu abaningi. kangana chero kati ndite lista uzindo ndakafonerwa neumwe zvikanzi ndangokufunga nhasi ndikati Ngafonelwa taura naningi kati ndambona munhu akadari unozati wakatumira vanhu overseas wakadi majaha akazotisekesa zvikanzi koindava kusatsvaga vamwe waive nerudo ndikati tibvirepo ini ndikutsvage wayesithi usufuna mina ngudingi. so the point is you do all these things Uyayenzela abantu izinto zonke lezi. kune vanhu vanoshamisa Kulabantu abamangalisayo. not mukataza muchechi munomu and it's not only me I know people here elders pastors kutora munhu waasingazive ende vamwe wenyu muri muno Umuntu angamaziyo. takazonzwa musifoni yangu tokonzwa vanhu makadii mfundisi mwanakombera makadii mfundisi Ngezwa ichayi vanhu vekuzayo jako labantu bezayo janga. kune hobhoka vanhu vandakatengesa vatori maovhasiya machi vandakaparidza nyamba baba kuti vati munhu akakugamuchidza jesu Ubaba ukuthi sethe umuntu hautauri naye kana kumbomutenda one day awukhulumi naye ngithi ukumbonga ngelinye endai munotenda vanhu vakakugamuchidzai jesu that's the most powerful thing that happened ndosaka ndakatanga kufonerwa vamwe vaisangana navo uchidi akagara nevamwe mumba mangu vamwe vaive nemadhimoni vaidzingwa kudzimba otorino asi ndopaunoona chimwe chikosika kunyeya chaiko kuudza vanhu umuntu nangu uyakunyeya. zvino murimo munomu mune vanhu vakakuchengetai Abanye lilapha labantu abaligcinayo. hadzisi hama dzako Asosihlobo sakho vaikupa sadza wanga usina sadza racho wayekunika isitshwala wawungelazi isitshwala. musi wakangotukwa kana ungovhunzwa kamwe kanyaya iyoyo nyaya ndo wagarapo 5 years uchidya sadza katumbu kudai khonapho i5 years usidla isitshwala okuyisisi. uchirara pamubhedha uchipiwa magumbezi awanga usina izingubo ekunika wena ungelazi ingubo. all you remember is the day Wena kuphela okukhumbulayo. wakangovhunzwa kuti sei wadai Ilanga lapho wabuza. ndoza vanofamba uchiparidza vhangeri renyika yese Yiko iwe kana wakachengetwa pamba pevanhu uri queen iwe uri queen elizabeth Queen Elizabethini. kana kuti king solomon Umbe King Solomon. haudi kuitiswa chinhu ukangonzi ita ichi vari kundaabuse Ungathiwa yenza iwe wada kugara uchidya uchisevenzerwa iwe uyahlanya wena usetshenzela unopenga. nemhepo dzekumusha kwenyu Ule moya yangakini. muchinje imi vese vanoita izvo zvesvi Lonke lenza. nevese vakachengetwa nokamataura nonsense chero pamusoro pangu ina handina tsika ukagara mumba mangu unodya zvandodya vanhu vanogara mumba mangu vanodya Ungahlala zvandodya ngimi uyadla ekudlayo. anja zvinodyiwa nevana vangu Bayadla ukudliwa ngabantu ababo. asi musi wangoitika one thing bva pamba ipapapa werere uchitaura Kungenzakala You think God is going to ignore that? ungrateful ukhulume yonke into. ndo mashave urombe kumusha kwenyu akakuita kuti iwe uzoshayiwa kukugara uyanga angakini akwenza ukuthi uswele. siyana nazvesvo Shiyana nakho lo. ndinavafundisi vangu vandoziva munomu they won't think twice about taking somebody in Kulabafundisi Yes. ebaziya uyo namaxwell nemudzimai vagara navanhu Ahlale nawo. mba kunge ndovaridzi vedynamos mba makazara Hlezi labantu endlini igcwele. ndichamubvunza kuti pane akambouyawo pomusi ndakambofunga ndikatodza kuti handina kana sokisi remunhu Uyacabanga ukuthi angila ngisho isokisi. but inini kamanje mwari akatibatsira nekuti toziva kuti kana ndichiita chinhu handina expectation because I know handina kana I've never had an expectation on anybody because in fact you can't reward me the way that God rewards me but uri mhuka uinyamazana evhela ngapi wena ingavongiyo uri mhuka inobvepi isingatendi. gore rakapera musi ndakanzwa namwari taura zvisingataurike
ndikati zviko Kuthiwa uNkulunkulu khuluma ungakhulumi. hanzipota uchitaura zvisingatauriki Ukukhuluma ukhonoko saka ungakhuluma. ndakagara nguva ndisingazivi kuti zvinhu ndizvo zvizvi zvamuri kunzwa ndichitaura izvi Yikho lokho elizwa. zvinonga vanhu vanenge vachingoregekwa vachingoita zvavanoita vachingoregekwa vachinoita zvavanoita Abantu beyike vamwe kana yabase- kutouya kwandiri nze they abused me they what wakaabhuzwa nokuti wakanzi Abuse abangenza. korobha mumba Waabhuzwa ngokuthi wakukhoropa endlini. pamba paunogara Lapho uhlala khona. aiwa ini ndoda kuti ugare ipapo but you are not King Solomon, you are not Mina Sukandiro. ngihlale khonapho kodwa awuso King Solomon. and seni Yes, ndatendeuka God. manje mbuya wangu akanyorera mai vangu tsamba zvikanzi akana uyu mukomana pane zvakaitika kwai anozukandiro anokorobha Ugogo wabhalela umama incwadi wathi hayi. basa rechikadzi iwe hausi mukadzi une chinhu Owesifazane. umfazi wena lapha Umkadzi. xa ngikukhangela so ngiyabona umfazi Angakutarisa nona mkadzi. hatidi zvinhu zvisina nebasa reseso Asifuni. vakapiwa mweya wekuchengeta chengetai Abaphiwa vanochengetwa behave like normal people lawe nxa ugcinwa yenza Very simple. into normal. hanzi anotora vasina mhuri wovaisa mumhuri ndo zvinoita mwari izvo iwe kana waiswa mumhuri behave like a normal person Nxa usufakwe emulini yenza njengomuntu. nyaya mai vari kuchengeta nyaya Nyaya pane kamwe yokugcinana. andakazobvunza ndikati iwe mai vako havana kumbokutuka here Omunye mai vako havana kumbokutuka akazange kuthethise wena. he vandituka vazonditi Thethisa, ungenza lokhu nalokhu. kuti mai vako vana mai vanotuka vako vekukuzvara infact hapana anotuka samai vako vekukuzvara Akula muntu othethisa njengomama okuzalayo. ndo vanhu vanotuka manje ndaiona mai vangu chero pana sisangu chero mugoti une sadza waingoti Thethisa ukuthi chapa mugoti unongobuda mupoto uyathatha umphehle phu- wakamborohwa nemugoti kwauri kugara ikokoko ngomphehlo. saka muchingostadha mafese evanhu inini kandikamuka kuseni hauzoti ndiri mutungamiri wechechi Wazi ukuthi ngumkhokheli wechechi. ndamukirira ndikumukirirwa nefoni yekunzi tende yadona Lamhla ngivukele nje ifoni isithi tendiwe. ungavati hapasi 4 here kana ma5 ikoko Half-past ndo mafoni andinowana iwa Yiwo amafoni engiwathola. umwe kusouth africa now 2 o'clock foni nkirinki ndasimudza foni vasiyavanozviziva Omunye eSouth Africa ngale. baba Baba. tumirai ngirozi zeliving weti ndakufa kuno pane munhu ane pfuti pamusuwo tumirai living vanotomuzamuli vacho vatirikutaura 2 at night iwe kochi chiri kuitika ari padhoo baba Umuntu wako muromo wefuti unotori padhoo anga akajega futi nedhoo ipapo paari kudaro ipapo tumirai ngirozi zeliving weti umpopho ngomnyango. so ndenda unorara he kempu chiye pane zvakadai ndomuka kuseni kandiri serious Ngiyavuka kuseni serious. iwe ndozvaunogona kana uri kumba kwangu usatarise fesi yangu Nxa usendlini kapiwa ti inwa ti wakanyarara ungakhangela ubuso bami zvinhu zvinoitika mumusoro mangu zvakawanda don't look at my face chero pano pamusangano usatarise fesi yangu ungakhangeli ifesi yami. tese nambamatu zvinoitika izvo zveshe Kuyenzakala lokho. Sonke lo mama. saka ulongoti munhu wese ari serious atsamwira iwewe Wena ungabona ukuthi titoona nhamo ku everyday noti wakauya pamba kuti ufare iwewe Sihlekelele every day ngoba wabuya ngithi. turn to somebody and say be grateful Ithi kunonke Yes. umuntu bana ngumuntu obongayo. asi hatimbodi Kodwa akasifuni kuti kubatsira futi hakusi kuchengeta kubatsirana kumire hapana munhu ane simba rekuchengeta munhu Ukuncedisana. tichibva hapana apa mese imimi makagara mudzimba dzemafundisi nechini haini don't worry about me makagara mudzimba dzemaelda dzemanu hapana kana ukama akulala buhlobo. zvitama kudaiwo so asi uri kungotaura zvinhu zvisina nebasa rese Izihlathi ziphume kodwa lokukhuluma into engela. endai munotenda Hambani lebo. ndo zvimwe zviri kukutatisai kuwana zvinhu zvamunoda kuwana Yiko kunye okwelenza lehlule kuthola into elisifunayo. and I'm not saying hapana musi wawakarhavugwa indakaravugwa nababa wangu Akulalanga lapho Akaravugwa namai vangu. Kubi. ndakaravugwa nemabrothers masisters tese taingorhafurana taingoti munotoitana zvinhu Yonke ndawo kuyenza. ngoti wakumba kwevanhu chete woita sekunonzi Kodwa ngoba usendlini so ungrateful unholy
vasingatendi. Verse 3, without love and forgiving, slanderous, without self-control, brutal, not lovers of good. Hey, you see the picture of one Amazon. Ukaona pa Facebook, anoenda munhu asingazive. Saka munhu ungonyora kuti ha nanaenda umusha kunonana hauri benzi saka unofunga asina na baba ndiani. How many people have seen that? I don't know this person. But in pane time yaenda inyora sterek ndichisa articles ndambotanga chanyarara ndikatanga kudatsura vanhu ipapa. Enda page kwako kurumidza kuenda page kwako. Hambe page yako. Hauna page yako. Ende vanoziva kaiva vanodaro vanenge vachiziva nangoti gare gare hapana chero ndikanyora chi hapana aiuya kuzotaura nonzi unenge waudzana kuti havo unogadziriswa motoka munhu usingazivi brutal ndo brutal iri kutaurwa. It never used to be like that. Verengai quickly 3. Vasina rudo chairwo, vasingadi kuyanana, vanochera vamwe, vasingazvidzori, vane hasha, vasingadi zvinhu zvakanaka. Treacherous, rash, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God. 4. Verengai. Vanonyengera, vasingarangariri, vanoita manyawi, vanoda zvinofadza zvenyika kupfuura Mwari. Verse 5. Having a form of godliness but denying its power, have nothing to do with such people. Vanomufananidzo benzi wokunamata Mwari, asi vakarasha simba rako, ufuratire vanhu ivavo vose. Amen. They are the kind who worm their way into homes and gain control over gullible women who are loaded down with sins and are swayed by all kinds of evil desires. Nokuti pakati pavo varipo vanopinda mudzimba vachiverevedza, vachitapa zvikadzi zvakaremedzwa nezvivi, zvinokwehwa nokuchiva kuzhinji. Always learning, but never able to come to the knowledge of the truth. Zvinongogara zvichidzidza, asi hazvitongogoni kusvika pakuziva zvokwadi. Mazuva ekupedzera hausi kuona picture yacho apati hatinyanyi kuenda kure muchechi not still vakawanda but varimo without love and forgiving. Slander, you know, slander is ndogara ndichikudzai example iyo tina judge panapa honorable ava wanzi uyu akaba hey uyu akaita zvakati hey uyu akadai mutemo wenyika. You know, even the president does not accept that until a judge says so. Chero munhu anonzi aba uya mapurisa chaiwo havati mbavha unonzi vachiti we are investigating. Pototsvaka kuti crime yacho ifraud here yonzi madetective efraud kana iri imwe yezvokuuraya homicide kana you know what they want is vakomana zita remunhu rakakosha hatidi kukurumidza ngatiwane umbowo ava zhaji makisi vanenge vangomirira vakadzikama zvavakaita zvosipa vozovadedza vouya maprosecutor ndo vana satani vanopomera then maloya ndo jesu anenge vachidefend ende maprosecutor kazhinji havana chero evidence isati yanyatsonaka kana vane kafeeling engoti he ndiye akabacheta musadayo chichi bhei musamupanotiza maloya ava akangonyarara vari kuteerera maloya vati aiwa uyo hagoni kumbotiza munomu hapana zvaanoita ana mai vari kurwara kumbako ane vana 7 reason dzekuti there is no way this person is going to run. Vai vozoti jaji vozoti aiwa mupei bhei vabuye chi ende vaona kuti maprosecutor aringotaura but nyaya yavo haisati yasimba otaudza kuti aiwa I need more evidence. Dzimwe nguva gore rese rinopera nyaya yechitambo vozogutsikana manje vozomavako
pasa judgment vachirova chichimbo chavo chaitaura umva vataura mutongo wacho asi iwe zvese zvivaona basa nazvo wanzwa zvaaita chero pawhatsapp muriko here mainingiri muriko here vakadzi ndo vanongozana maina varume vanovakuhwa dangerous gossip noti by nature vakadzi vanotya saka vanoita makuhwa avo masikati kuma6 vanenge vamira manje varume chero na1 dzeusiku anoenda sei usingavhunduki kusvibisa zita reumumu. Do you know what it takes to build a name? Even if a person is dead, why are you not giving them a chance? Kuitira kuti amuke kafuti agadzirise. Unoda kumupedzerei? Hatori nevhesi iya inotaura hanzi unopedza hama yako. Why are you normal? Ndiri kukuudza zvinoitwa zvinotosainwa napresident kuti we must have judges so that there is justice. So that every case is weighed. No, itambwe nyaya yekuzvikazi. Aiwa hauna basa nazvezvo unoita ngembudzi iri kujamba mafensi. Hauna basa, you don't care. If you are a slanderer, that is another form of madness. Uzoratidza kuti you are not normal. Pane nyaya yekuti ukanzwa so. And they say, vamwe makristu musingagoni kupindura. Ndakambotaura ini kuti munhu gona kupindura. Munhu asvinudzwa bofu rasvinudzwa najesu. Rakuona vafarisi vambauya kanzi aiwe munhu akusvinudza uyu mutadzi akazodii. Ionoza upenyu hwebofu unohuziva. Kwese kwarinoenda rinotofanira kuva nemunhu. Vanhu vese vakati tine zvekuita rinoswera pamba. Asi asvinudzwa akuona. The most powerful thing that could ever happen to a blind person. Iwe wobva nekokomva wasvika kuona zvako but uye mutadzi. Hanzi whether he be a sinner or not, I know not. But pane chinhu 100% ukuona uchitaura zvakutaura. And that's what matters. Havana kumirira ipapo. Nomva vaenda kuvabereki vake. Munhu mwana wenyu chichi imunozviona sei? Enda unoiverenga vhesi ayo inokomborera iyo. Hanzi indai munomubvunza azvipindurira akura. Iwe unopindurira vanhu vakura. Indai munomuningirira haugoni kupindura iwe. Uri dofu pakupindura. Haugoni kungotaura kuti ini zvakaitika ndisi pantombozivi. Haugoni kungotaura. You can't say I don't know. Kana kuti handinei nazvo. You have to say something. A slanderer. A slanderer munhu hana basa nemazita evamwe hana ngotaura. Trashing other people. Destroying names. Hands without self-control. Right. 4. Treacherous, rash, conceited, lovers of pleasure. Taverenga kazvesizvi. Taipedza vhesi. Saka we got the first one. Which says in the last days, there will be earthquakes and all that. So, somebody will come to you and say, no, earthquakes have always been there. And they'll come to you and say, no, wars have always been there. But this one is more specific. Bringing out the last day men and women. What we are seeing around us every day. It's at numbers. Varume vanotambisa zviuno kudaro izvi. Vakadzi ndo vanendlela mama ivavajairi kuenza lokho. Nevarume murume wese amira apa kutanga kutambisa chiuno. Yonke indoda
pana baba Harare ndakarumbidza mwana ndakamuona once ndikati uyu munhu akafumuka. ngambona kanye ngathi hayi lo muntu munhu lo. Yeah, zvino chero kuti wedere kuti kufumuka vamweni hamutorizivi kuti unorevei kana kuti kunyadzisira, you don't even know. Zvakangofanana zvese. alikwazi ukuthi kuchona. Unoziva kuti muchechi chero music ikarira echechi le music ingakhala la munhu anotamba under the anointing ari kufarira Mwari nemunhu akazhangandira. umuntu odlala ngaphansi kogcobolo umuntu Mazita achishona wakomana oza iro rinongokudza behavior yacho kuti kuzhangandira. Ana baanguru vanga vamaheadmaster vanorapa handidi zvaubhedhe gube panapa ivo nomva wangoziva kuti ubhedhe gube. ufuna umuntu ophonguva lidlangu dlangu. Vasati kana chero ini ndinoita music zvonga kuchechi ndaitanga kuimba wakambonora ndichitamba zvakutongoti gumbo kusvika kugodza wakambonora wakabona nchaikolongezi chingosikiza zvakutonoda kuda dzimwe manje ipapo engati achinoziva kuti ari kuchechero wangozopa saini kuna anemba achimira kwatakuendeswa kwakusini kuchechi tinofara hatifarise kupinda munyika yenyama hakutani ukungena enyameni akunzima. hadzina Moses achibva mugomo meme Aaron zvemweya zvinenge zvainesa ndikuzwa noise yevictory redi kana naMoses vatadza. That is not a celebration. Vane zvavaita. bayonile laba kukhona okwenzakeleyo. That's noise, that not worship. umsindo loyana sokukhonza. Iwe kana uri munhu wemweya chero imwe worship chaiyo unoyanzwa this is not worship. Nxa ungumuntu wakumoya enye worship Your spirit doesn't resonate. hayi umoya hayi awuvumi Uye ari kuimbira munyama senyameni. dochinja igone kana baba guti icho baba guti chigarai pasi hlalani phansi. one time asi imimi koko makatotsinzinyira hautereri kabhera kemukati umu. awulaleli phakathi la. So now let's go to Matthew 24 verse 37. andekuna Mateo 24 verse ya 37. As it was in the days of Noah, so it will be at the coming of the Son of Man. Now, you know, atapedza 2 Timothy 3 yatidescribira hunhu hwemunhu wemazuva ekupedzisira. Hunhu hwake. Something that you must run away from as you read. That's why the word of God is called, you know, you cleanse yourself, you wash with the water of the word. You read that, it tells you something, even about yourself. So, in Matthew 24, 37 to 38, Mateo 24 verse 37. as it was in the days of Noah, sepamazuva aNoa so it will be at the coming of the Son of Man. chaita pakuuya kwomwanakomana womunhu. For in the days before the flood, nokuti sepamazuva iyayo mvura zhinji isati yasvika people were eating. vaidya nokunwa. Vanonzi neBhayibheri hanzi they worship their bellies. vanonamata dumbu ravo. Dumbu rake. And drinking. vachinwa. Drinking is water. That's not water there. haisi mvura iri kutaurwa yavaimwa. Marrying and giving in marriage. nokuwana nokuwanisa. Up to the day Noah entered the ark. kusvika zuva Noa raakapinda Mvura yakunaya manje judgment yako pane zvaitika. Marriage is honorable above all the beds and defiled. Zviri kuitika mazuva nezvi. Ndo marriage yacho yemuBhayibheri. Vabvunzei Mai Maxwell, how many divorces are happening in Zimbabwe now? madhivosi mangani ari kuitika muZimbabwe muno. But she knows it's not normal. vanoziva kuti hazvina Thousands. kujairika. 1000.
probably, I don't know, I remember my statistics actually, but you go and Google how many divorces are happening. kuti vanhu vari kurambana It's zvakanaka. frightening. Zvinotyisa. So no marriage yacho iri kutaurwa panapa, not proper marriage iyi. Kwete kuwanana chaite. Yedambe. And pane imwe chapter inoti they are covenant breakers. Hapana hauna sungano yaunoita nawo. Break it. izivumelano ngabagcini izivumelwano. So hanzi, as it was in the days of Noah, ndoza kana mukaona pakuitika zvaitika pakaparadzwa nyika nguva yanoa muziva kuti pane kuparadzwa Ndingabona kwakuru. sokusenzakala okwakusenzakala umhlaba uzokuphilizwa ngesikhathi sikaNoah libe kwazi ukuthi isikhathi sakhona sesifika. Amen. Jeremiah 29 verse 14. Now, what I've been doing is trying to help you to see that there are signs which are clearly pointing that something is about to happen. Kune zviratidzo zvikuratidza kuti pane chakuda kuitika. Kutaura chokwadi kana iwewe uri mukristu wechokwadi. Ukukhuluma iqiniso nxa wena Unofunga kuti nyika iyi in 2 years inenge ichigarika. ubona ngani umhlaba lo nge2 years. I see a situation where people will walk completely naked in the streets. And it might not take even 2 years. Vanenge vachifamba vasina kana kupfeka. Saka, that's why I'm sharing this. Okay. Ndosa Jeremiah kati- 29 verse 14. Jeremiah 29. I will be found by you, declares the Lord, Ndichaonekwa nemi ndizvo zvinotaura Jehovha. and I will restore your fortunes and gather you from all the nations and all the places where I have driven you, declares the Lord, and I will bring you back to the place from which I sent you into exile. Ndichakudzosai pakutapwa kwenyu nokukuunganidzai kumarudzi ose nokunzvimbo dzose dzandakanga ndakudzingirai, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndichakudzoseraizve kunzvimbo kwandakanga ndakutapisai. Now, contextually, this scripture is talking about Israel. I said I'll say a few technical things which you don't have to worry about, but which will show you. This, you can apply it anyway, that God will restore and so on. But specifically, it's speaking about the children of Israel. Because Ezekiel, Daniel spoke about how they were going to be scattered. How they were going to go into slavery. Because God was angry. Until they had no nation, they were found everywhere. So one of the signs of the last days is the regathering of Israel again as a nation. That's why isusu makristu, we don't condemn Israel. Kana ichirwa hondo zvangofanana neOld Testament. We know they were given that land by God. But then they were scattered. But one of the last day prophecies is, I will gather you again from all the nations. In 1948, the United Nations declared Israel a nation again and gave them the land of Palestine. It was a British colony, but it was given them back. It was signed 1948. So Israel, which was no longer in existence, began to exist as a nation in 1948. That is history. You go and read that. Clearly, a sign, one of the last signs of the last days, is being fulfilled. Now, where were they? They went into 4 exiles. First exile, Babylon. They were taken by the Babylonians, Nebuchadnezzar. Second exile to Persia. And then the Babylonian empire was overthrown and the Jews came under the rule of new conquerors. That was in Persia. And then the third one was the Greeks. I've got the years here, but we won't worry about that. From like with the Greeks, it was 318 to 138 BC, 200 years there. In Persia, 20 years. In Babylon, 70 years. According to the word of the Lord, I'll scatter you. Now, then the fourth one, the final one, after the Greek one, Rome. You know that during the time of Jesus, and so they are under Rome. That was somewhere around 63 BC, before the birth of Christ. That's when the exile started.
It lasted for 2,000 years. zvikaita makore anosvika 2000. And this is the time when the temple in Jerusalem was destroyed, which was part of the prophecy. Ndo pakaparadzwa Of temberi prophecy. muJerusarema. So the last exile under the Romans is Utapwa hwekupedzisira under the Romans. That's the last exile. ndo utapwa hwekupedzisira. From then on, Kubva ipapo slowly they began to come back to vashoma Israel. vashoma vakatanga kudzoka. But finally, I think after the Second World War, after all the persecution with Hitler being killed and so forth, they began to come back in droves. Kubva paSecond World War bva vauya And mafuta then akawanda manje. The United Nations declared them a nation. Right now they are a nation. And kana uchizwa Israel unongona kuti kanyika aka kana umira zvakanaka. Yabona utokuyisizwe lokhu akumanga kuhle. Vanhu vanotengesera vavengi vavo mafoni nemanhingirikiri vasingazivi kuti mune mabhomba mukati. Abantu abathengisela Masoja ese wakamboona kupa zvina mari mukati. Iya inonzi Hezbollah iya. okuthiwa Nenoti secret service yemaJudha yakaita sei ikavatengesera zvimawalkie talkie thousands. Saka musoja wese anga anacho. babe lama walkie-talkie amaningi. Musi wavakadiscover nomva vazviputitsa. Vakaswera vachiputikirwa vese ayenacho akaputikirwa. Wonke wayelakho wadujukela. And if you follow their history, what is called the 7-day war yavakapwanya Egypt, Syria chichi in 7 days. Mama nemazuva 7 Kuna hondo yakada. vakakunda nyika dzemaArab. Kuratidza kuti rudzi rwaMwari. Saka izvino Israel yavepo. Israel isikho. Then marudzi achazotanga kuungana zvinotaura Bible zveshe against them. Already vari kupopota. Kathesi bayapopota. So that is a fulfillment of scripture, which shows us. Kunotiratidza. Yeah, so I've been sharing these things that you can see, that you can read about, that you can prove, Zvaunogona kuverenga. that you can meditate on and see, Zvaunogona kufungisisa. these are the last days. Something is going on. Mazuva ekupedzisira ano. Amen. Amen. So let's look at another thing as we round up. Reigning with Christ. So Kutonga now, pamwe chete naKristu. Jesus will come Jesu achauya. and signs. Amen. Asi zvino kana tave naye tichaitei tenge tichiitei nokuti tingangogara takati kumakore hambenoti aiwa. Is that what it means? Ndosaka vanhu musina tari. That's why people just don't, because so what will happen? Sure tingangofirira kuti hanzi Jesu achauya tikufarira kuti toenda kumakore toti aiwa. What more is there behind that? Let's read. Zviriko ikoko. Tichipedzisa nyaya yedu. 2 Timothy 2:11-12. Timothy wechipiri 2. Ndakuda kuti living word muziva takamira Jesu. Living word haina kutanga kuporesa vanorwara chete. Panyika pano, there are things we will do here, but our main issue is to prepare a person for the kingdom of heaven, Basa redu for the kugadzirira second munhu coming of Christ. kudzoka kwechipiri 2 Timothy 2:11-12. Timothy wechipiri chapter 2 verse ya 11. Kusvika pa 12. Here is a trustworthy saying. ishoko razvokwadi If we died with him, nokuti kana tikafa pamwe chete naye if we endure, tichararamawo pamwe chete we naye. will also reign with him. Kana tikatsungirira tichabata ushe pamwe chete naye. Kana tikamuramba iye uchatirambavo. So that's why I always say, mabhaibheri edu akanyorwa nevanhu vasinganamati matranslation hapana pambaonaona kuti hazvizvo zvinotaurwa. Hanzi we will reign with him. Tichatonga To reign, pamwe chete naye. kutonga. Amen. Tichingotonga, tichingo. Hallelujah! Amen. Zvakunakidza manje. Hallelujah. Hatisi kungoenda kumakore tinenge tina tichingotonga, tichitonga. Saka kana usina kumbotonga uri pano, ziva kuti uchatonga naJesu kwete for a 5-year term nekusingaperi. Hallelujah! Hallelujah! Vandudza kuti zvekumusha kwenyu tarisa munhu ari pedyo nevachangotonga munhu iye. Yena umuntu ophansi Achatonga munhu iye. Chero kamuti hapana zviripo, chero kamuti kakaonda, chero kamuti kakaita sei. Hanzi kana akakunda chete achangotonga. Muchingovukura iye achingotonga. Hallelujah. Ah!
zvonakidza zvinhu izvi mani. Hey, matende achingodonha asi tichiziva. Tinoziva. Hanzi muri kuiteiko? Tinoziva. Siyakwazi. We know why we are here. We are not mad. Hallelujah. Hallelujah. Saka hanzi tichatonga naye. Revelation 20 verse 4. Ndakuda kukurakidza manje zvawakamirira. Zvanga zvichitaura zvese hazvisati zvarakidzwa zvese. Ngisi ukuthi ubeleleni okuthiwa Hazvisati khona tarakidzwa zvese. akukapheli konke. But ndoda kukupa katest. Ngifuna uzwe kuyitest. Revelation 20 verse 4. Hanzi, I saw thrones on which were seated those who had been given authority to judge. And I saw the souls of those who had been beheaded because of their testimony about Jesus and because of the word of God. They had not worshipped the beast or its image and had not received its mark on their foreheads or their hands. They came to life and reigned with Christ 1,000 years. Ipapo ndakaona zvigaro zvoushe vakagara pamusoro pazvo vakapiwa simba rokutonga. Vakapiwa simba rokutonga. Ndikaona mweya yavakanga vakagurwa misoro nokuda kwokupupura kwaJesu nekweshoko raMwari navose vasina kunamata chikara chakanga kana mufananidzo wacho, vasina kupiwa chiratidzo pahuma dzavo naparuoko rwavo. Vakararama vakabata ushe pamwe chete naKristu makore vakararama vakabata ushe pamwe chete naKristu. Ukagura munhu musoro ukazomona pachigaro, you are in trouble. Hanzi vakagurwa musoro. Hanzi pachigaro. Ndokwatiri kuenda uko. Kumwe kugurwa musoro hakusi kureva kuti musoro physical. Pane zvinhu zvinoitwa kuvana vaMwari. Some of you have faced persecution here. From family, from friends, from school, at college. Ukaitwa benzi, ukaitwa rombere kupetsi. Urimo mugrupu iri kutaurwa pana. Pakati kwegrupu lavantu abakhulunywa lapha. Kana wakaramba wakashinga. Nawe uqinile. It's no need kudzokera kupi kunoitei. Uya akula need yokubuyela emuva ukusiya. You know, vamwe vanonetseka kuti hanzi the Bible is saying they will reign with Christ for 1,000 years. I don't have time to go into everything. When Jesus comes for the first time, you can read that in Revelation. He will bind Satan and throw him into a pit. And he will be bound for 1,000 years. And there will be absolute peace in the whole world. And Jesus will be reigning. Then the Bible says Satan will be released for 3 years, but that's more of a sifting thing to make sure that, you know, the people who are claiming to be believers are believers. For 3 years. But after that, he will be bound. And he will be thrown into a lake of fire forever. You read your Bible, it says that. So Jesus will come back first. When he comes the first time, he will reign for 1,000 years. And we will be reigning with him. And there will still be people on earth. But we'll be reigning with him. Hallelujah. Isn't that exciting? That's very exciting. So a chance. Amen. Then Daniel, let us read. We are winding down. Daniel 7:27. Daniel 7 verse 27. Then the sovereignty, Daniel 7:27. Then the sovereignty, power, and greatness of all the kingdoms under heaven will be handed over to the holy people of the Most High. His kingdom will be an everlasting kingdom, and all rulers will worship and obey him. Ipapo uchene simba noukuru nouche hwose pasi pedenga rose zvichapiwa vanhu vatsvene nokumusoro-soro. Ushe hwake ndohusingaperi, masimba ose achamushumira nokumuteerera. All the power will be given to the holy ones. No, you are righteous through Christ. You've got the righteousness of God through Christ.
mune You uchene have believed in hwaMwari Jesus. kubudikidza Kristu. You have been cleansed by his blood. Wakacheneswa neropa rake. 1 Corinthians 6, Vakorinde vekutanga 6 verse 6. verse 6. If any of you has a dispute with another, 1 Corinthians 6, do you dare to take it before the ungodly for judgment instead of before the Lord's people? Or do you not know that the Lord's people will judge the world? And if you are to judge the world, are you not competent to judge trivial cases? Do you not know that you will judge angels? How much more the things of this life? 1 Corinthians chapter 6 from verse 6. Asi hama inokwirira hama achazviitira pamberi pavasingatendi here? Zvino matova nemhosva kwazvo pakati penyu zvamunokwirirana. Munoregera. Sorry? From verse 1 to 3. Sorry, sorry. Okay, so it's actually chapter 6, verse 1 to 3. Sorry. Ko kana mumwe wenyu ane mhosva nomumwe, ungatsunga kumukwirira kuna vasakarurama, akasavakwirira kuna vamwe vatsvene here? Hamuzivi here kuti vatsvene vachatonga nyika? Zvino kana nyika ichitongwa nemi, ko imi hamufaniri kutonga mhosva duku here? Hamuzivi here kuti tichatonga vatumwa, zvikuru sei izvo zvoupenyu huno? Amen. Tikubunara pecho ndini uyu. Hanzi uchatonga ngirusi. Judge angels. That is the status of God's children. That's why they even say, that's why the Bible is saying, I know, an earthly court is a lower court. I know it's important, but murukudi kungotonga, samuchangozotonga murudi kungotonga, murudi kungogadzirisa. Tongo weshoko wakanyanyisa kunaka. But point andoda kuti ubate ndeye kwatiri kuenda. Hanzi hamuzivi here kuti muchatonga ngirosi. That's what we are going to be doing. Amen. Right. So, to tie up this whole thing, now let's look at the creation of the universe from Scripture. Hebrews 11, verse 3. By faith, we understand the universe was created by the word of God. The universe was created. So, we have a universe which contains galaxies. So, that universe, okay, there is a universe. And scientists say a universe contains galaxies. Our galaxy is the solar system, the Milky Way. But the word of God is saying, by faith we understand the universe was created by the word of God. So that what is seen was not made out of things which are visible. Todzokera kuvhese yekutanga pana ndichiti unoziva here significance implications ekunzi mwana waMwari. Mwari akasika everything that you see. In Colossians 1:16, so he created the universe. That doesn't matter what scientists say. The universe was created by Colossians 1:16. For by him all things were created. By him all things were created. Na baba wako, by him all things were created. In heaven, on earth, visible and invisible, whether thrones, dominions, or rulers or authorities. All things were created through him and for him. Isn't that powerful? Isaiah 45:12. Isaiah 45 verse 12. That's a declaration by God himself. I made the earth and created man in it. It was my hands that stretched out the heavens.
I commanded all hosts, all their hosts. ndakarayira hosi dzese dzedenga. So, settled from God's word, Zvataurwa kubva kushoko raMwari. the universe was created by God. Chadenga chakasikwa naMwari. And God is your father. Mwari ndibaba vako. He rules over everything Vanotonga pamusoro pezvose. by his son Jesus. Nemwana wavo And the Jesu. Bible says Bhaibheri roti Jesus is sitting in heavenly places, far above every power, ruler, or principality that is Jesu named. agere kunzvimbo dzekudenga And pamusoro we pemasimba are ese. sitting in those places in him. Gere pamwe chete naye tiri maari. That's what the word of God says. Ndizvo zvinotaura shoko. So everything was created by him, Zvese zvakasikwa visible and invisible. zvinoonekwa nezvisingaonekwi. Whether it's thrones, Muzvigaro, dominions, or rulers or authorities, songi kana ushe, everything was made by him. zvese zvakaitwa naye. And then he declares that he made the earth and created man. So Anotsidza kuti akatsika nyika nezvese zviripo. as we leave this place, Chibva panzvimbo ino, we are waiting for the coming of Jesus. takamirira kudzoka kwaJesu. We will meet him in the clouds. Tichasangana naye mumakore. The dead in Christ will rise. Vakafa vachamuka. He will come again and rule for 1,000 years, and we'll be ruling with him. Achadzoka agotonga kwemakore ane chiuru. Afterwards, when he has dealt with the devil permanently, Zvawapedzana naSatani. we will go and live with him forever. Chanogara naye nekusingaperi. But we will be reigning with him. Tinenge tichitonga pamwe chete naye. So the scriptures I've just read are demonstrating that he's got the capacity to give us that authority because he made all things. Magwaro andaverenga anongotiratidza kuti ane simba rekutipa kutonga ikoko nekuti akasika zvinhu zvese. You see, this is a faith message. It's not a second coming message. Yekutenda. Because ukaziva Mwari kuti ndiani, hapana kadoubt kaunozombowe nako. uNkulunkulu ngubani awusoze ube lokuthandabuza About who you are. okokuthi wena ukubani. Right. This is interesting now. So, God made the universe. Mwari akasika chadenga. There is one universe. Okay. Pane chadenga chimwe chete. The generally accepted perception is that there is one universe. Zvinonzwisisiwa nevanhu ndezvokuti kune chadenga But chimwe chete. lately, and these things don't really matter. Asi There are mazuvano scientists who are saying there are more universes than one. kune vanodzidza So zvesainzi they vakune call chadenga them zvakawanda. multiverses. So you have the universe and they call these So there's a group of scientific thought which says there are more universes, not Kune one. maonero esainzi akuti kune zvadenga zvakawanda. And they call them multiverses. Vanozviti zvadenga. And I'm saying that doesn't really matter. Ndiri kuti hazvina basa izvozvo. If we follow the Bible, it doesn't change anything. Bhaibheri hazvichinji chinhu. Because the scientists who say there are many universes, Nokuti vana mazvikokota vanoti kune they zvadenga say, zvakawanda. because they believe in what is called the Big Bang Theory, when that bang happened, they said it kept replicating and creating more and more and more universes. And it's not stopping. Zvadenga zvichiramba zvichingoitika. So still it demonstrates the power of God, even though they will be trying to push God out of the picture. But let's stick to this other one, Ngatirambei tiri panyaya. where God, the Bible tells us that God created the universe. It doesn't take anything away. Bhaibheri kuti Mwari vakasika chadenga. So, one universe Chadenga chimwe chete has several billions to trillions of galaxies. chine anonzi One universe. magalaxy anosvika billion kana trillion. Our galaxy, so our one galaxy is called the Milky Way. Isusu inonzi Milky Way. But according to studies, NASA is studying, they have their telescopes and so forth. They believe that in this one universe, Vanotenda kuti muchadenga chimwe chete ichi there are trillions of galaxies. mune magalaxy anosvika Our galaxy where we live is one. yedu galaxy yatinogara i1 But when God created, apparently there are trillions of galaxies. kune magalaxy anosvika kumatrillion. Ours, which is called the solar system, which is the Milky Way, has got 8 planets. Yedu galaxy inonzi Milky Way. Ine maplanet 8. So that's why I'm saying it doesn't make any difference if even one galaxy, even one universe, Nyangwe one if it has got chadenga. trillions, it's not gochkisa.
You get the point? Amen. I don't need to know kuti Mwari vakasika mauniverse akawanda. One iri kundivhiringidza. Eyo tuyasipambanisa. Nekuti one universe yataurwa nebhaibheri handidi nharo dzakawanda indoda hangu zvemubhaibheri. Mina ngifuna Hanzi Mwari vakasika universe. uNkulunkulu wadala In trillions of galaxies. trillion Kedu ka galaxy i1 okwethu okungumkhathi kunye kanonzi Milky Way. okuthiwa yiMilky Way. Ndo kari padhuze ndo saka vanonyanyoziva nezvako vakaona kuti no Kuseduze kane nathi, iko 8 sibani maplanets sikubona maplanets aya vana Mercury, Venus, Earth, the Earth yedu, Mars, Saturn, Uranus, Jupiter and Neptune. Now it has got 146 moons. It's to know mwedzi mumwe chete mem, but Milky Way has got 146 moons. kulezi nyanga eziningi ezingaba ngu-146 Hatiioni, hatidzioni dzimwe. asikuboni konke lokhu. They are making more and more powerful telescopes, so they are seeing more and more and more. bayenza But isusu izvi zvavakatoona zviri kutivhiringidza izvi. konoko abakubonayo kuyasiphambanisa lokhu. Iwoyo mwedzi one havasati vaupedza. inyanga eyodwa Vakamhara once vakafara zvekubuyawo. fika kanye kuya naleyani inyanga kodwa bathaba kakhulu. So there were 146 moons. kulezi nyanga eziningi There are comets, there are asteroids, space rocks, all these dwarf and what they call dwarf planets. And all these are held, by the gravity of the sun. So we have one sun Zvakabatwa nezuva. in this universe, in this galaxy, and all these planets Maplaneti ese aya are around the sun. They are akatenderera drawn zuva. towards the gravity of the sun. Zvinokwezvwa nesimba rezuva. Now, NASA has discovered one asteroid. NASA yakaona It's not a planet. An asteroid is probably a breakaway from a planet. So floating in the atmosphere. It's about 170, just a big rock, about 170 miles long and maybe like Malawi, a country like Malawi. So it's there in our solar system. ririmo musolar system yedu. They'll be looking. Vanhu vakatarisa So they see this rock vanoona dombo iri and they called it Psyche. vakariti saiki zita raro It's just a rock. ringori dombo. So they send, I think right now they have something which is attached to it, which investigates how it's composed, its composition. Vakatumira zvitundumusere zviri kuongorora zviri Now, kuitika ikoko. this is not a planet. This is a rock. Haichi- a very big rock. haichi idombo. And NASA, you can go and Google that Psyche, Inda unotsvaga PSY, PSY, CHE, I think Psyche, just normal spelling of Psyche. So NASA is studying this rock. NASA iri kuedza kunzwisisa dombo iri. Now, this rock Dombo iri has got precious minerals. So it's rine got gold, zviwanikwa. it's got anything you can think of, any. It's composed of very precious stones. That's its composition. It's not as mavayo, ma precious stones. Matombo I'm going to have- akakosha. Now this is not some kind of, go and Google it. Enda unogugula. Kuti unzwisise Mwari wako. Then ugopisa mu context yekutonga pamusoro pezvinhu izvozvo. Amen, amen. So the Psyche, this asteroid is worth. Now listen to this. They've already calculated. What America, I don't know, gold room, diamonds are room, precious stones are room, which compose this Psyche rock. Because right now, that's why you see now they are going out into space. Precious mineral, Mars, Kupi, at the moon and so forth and so on. singabona ukuthi lapha abakhona akusela sebesiya phandle le emkhathini. So vakatubata. So this Psyche asteroid is Dombo iri worth, rinonzi saiki. vakacalculate stones arimo minerals arimo, is worth $100,000 quadrillion. Okay. Now this is not fiction.
mazakwatira Kana uchitori vari kwalikirikiri, you can Google that, you find Google psych. And NASA is right in the middle of studying that. It's worth 100,000 quadrillion, not Zig, US, not rand. A quadrillion is 1,000 billion. So if you have 1,000 billion, that's a quadrillion. But this stone is worth 100,000 quadrillion. Sakachi? Yeah, I'm going to zone in Sakutanangura. Those are just Jamaruno Pereira, houses, you total. Oh, Dura. Amen. Sakachi, boy, imagine, I would teach it on a Christo aware. Ongoti, do not mess Moane Chikam, Chino Vapana Psych. This is the population, Manyika pays 36 billion. Ma Christo has 6 billion. Tosheana, I was a good to Namas, Kupi Kupi. Gatungotora Psych, Tisheana Marino Vapana Psych. How much is one person going to get? Those are root around Zinis as Taurike. Amsatmaziva. Saka ini bana hapa ndiri kukurovera speculation but ine facts. Iri backed by facts. Yeah, would think about it. Think about it. So psych is there. They are trying whatever. If it's America, ikawana mari iyoyo hapana inofaa yakati bufu kwa America futi. Okay, let's look at other facts. Pa finish line. Now, number of humans that the earth can sustain at a time. So, Manyika patinogara panogona kusustaina vanhu vangani. That I'll share these facts. Don't worry too much about them, but they will help you to understand something. How many people are seeing a picture here? You begin to see things in a certain way. Okay. 8 billion is the most commonly agreed figure. Kuti panyika panapa kana pachinzi paiswe vanhu vakakwana vanogona kuti maresources akwanira, the safest number is 8 billion. But since creation, 110 billion people have lived. But at a time, you can only have about 8 billion or 10 billion people. Or 10 billion. It's the anointing, don't worry. 10 billion people at a time. So you can have 8 billion or you can have 10 billion. Asi kubva pakasikwa nyika pakatanga kutaurwa nyaya yemunhu, vanhu vakafa kusvika nhasi 110 billion. So let's suppose Jesu adzoka. Number yevanhu vari ipapapa vanga vari maKristu obviously havasi less than 50 billion. After all the evangelism, or even if we put them at 20 billion, out of 110 20 billion, a conservative figure. So let's say vanhu vese vamuka 20 billion vamuka, panyika already pane 6 billion hatikwani. So you see, Jesus would already have a logistical problem. And the Jesus happenga angodzoka osvikomutsa vanhu ozoti but regai ndimbonoona kuti ndokuisa ikupi. Zvinoda kuti Jesu ari kuziva zvaari kuita. 110 kubva pakasikwa 110 Jesu adzoka. Noti vanhu vazhinji chero vakufa vanotendeuka, imunoverenga vapenyuka. But ashasha zinzi pamubhedha payaona kuti zvauya inotendeuka, saka vakawanda. Vanhu vakagamuchira Jesu vakawanda. So out of 110 billion we can probably talk 40-50,000. Vachati hwamandayariro 40 billion ubva kuti isu pane vanhu vari panapa maybe maKristu chaiwo 2 or so to 3 billion. Nesu tomba tasimudzwa tese. Do you see a situation where Jesus is scratching his door? Hansi, in my Father's house. Do you get the point?
haisi imba iyi yaordinary aiwa ungaende kunoprepare imba 2000 years mumba kuti in my house I go before you to prepare a place for you in my father's house imba inoita 2000 uchitsvaira unenge uchitsvaira matsvairiro rudzi. He is not talking about a house, he is talking about the universe. vari kutaura chadenga chose. That's what he is talking about. ndo zvavari kutaura. Musanetseke ndiri kuenda mumba mababa vangu mune dzimba dzakawanda ndiri kuenda kuti ndinyatsonogadzira Amen. pamunouya muchigara. Amen. What do you think about that? unofunga kuti chiina izvo? Masisavhurika wakudaka kuenda ikoko iwe. sofuna phela ukuhamba. So there are two possibilities. Now, let's look at these two possibilities. Saka Vanhu pane vamuka maviri, regai for tirase 40 billion maonero. vamuka. Vamwe vakafa vamuka. Vari pano vanosangana naJesu. You have this massive population of people. Pane vanhu And the vakawanda. earth panapa toziva kuti inogona kucontaina vanhu vangani. So the earth can hold more if all deserts are rehabilitated. nyika inogona kuwana kugara Oh, vanhu vakawanda kana madesert You know, some of these other, if the sea maybe ikanzia kusina gungwa or reduced in size or whatever. ikaitwa diki. But remember this. asi rangarira izvi This is the last part of this whole thing. ndo kupedzisira kwenyaya. Hanzi neBible. The word of God says, in the twinkling of an eye, we are going to be changed. ziso tichashandurwa. So we are no longer in these bodies. hatisisiri mumuviri uyu. We are a glorified body. tave nemiviri yakabwinyiswa. Elon Musk is trying to go to Mars. Adaenda kuMars. He's got a serious challenge ane dambudziko guru. because on Mars there is no oxygen, kuMars hakuna oxygen, there is no water, hakuna mvura, there is too much radiation from the sun. kune It's impossible for a human being to survive on Mars. munhu hakwanisi kurarama kuMars. It would take years. They would have maybe to go with specialized housing units which they fly with and then construct something. But you see, other scientists are already, telling him, it's not possible. The people might not be able to reproduce. They'll be affected by all those dynamics Kuzvingika nezviriko because they are in this body. nekuti vari mumuviri uyu. Ko zvina inini hangu kana ndashandugwa naJesu handichadi oxygen, handichapiswi nezuva. Body yangu haisiri perishable, haicha affected by the elements. Chinotadza kuenda kundogara kuMars chi. Our glorified bodies will be imperishable, miviri yedu honorable, yakabwinyiswa, inenge and isina powerful. parari, Our ichiremekedzwa, new ine simba, bodies will no longer be natural. inenge isisiri They will yenyama, be spiritual bodies, yava miviri yemweya, no longer focused upon natural senses, isave nemanzira but at nzira one with yenyama, the Holy Spirit. asi yakabatana nemweya mutsvene. So, a glorified body is not affected by the physical environment. Muviri wakabwinyiswa haukanganiswi nezvinobatika izvi. So, as imperishable bodies, they will no longer suffer from sickness, Saka semiviri from isingafi, death. inenge isinga Ndikati rwari, ndakuenda kuMars, isingafi. hapana anogona kundivhurundisa kuti unofanira kushaya oxygen. Nokuti handisi kuda oxygen. Handirwari. angiguli Panenge pasisina kurwara. uyabe ungasela kugula. And manje, kusvika, it takes 6 months with the fastest rocket that they can make to get to Mars. Kona ngale kuMars kufuna 6 Kuti months. amandofa murwendo. Ati ndoverenga bhaibheri rangu hanzi Phiripa apedza kuparidzira muEthiopian eunuch. Hanzi immediately he was found pamheno kwaakawanikwa ave. Immediately. Hapana anoziva kuti akasvika kusei. Akula mtu akwazi kuti wafika njani. Anotamba nesu. Ungadlali nathi. Hallelujah. Anotamba nesu. Ungadlali There is a nathi. change that is going to happen. So, I can safely assume Ndinogona kunyatso kufunga. that when Jesus comes back, kuti panodzoka
And I've heard this, some people trying to say this. The 1,000 years that Jesus is going to be here, Hans will experience the greatest progress in science that has ever happened within a short time. Because panoitwa musangano kuti totumani kuna namasi vane mabhodhi akashanduka ndo vanoiswa muchitundu mutsere nekuti havadi oxygen havadi mvura havaiti nyota havarwari. Manje ndikaenda ikoko ndikanosangana nesaiki futi ikoko hapana chakanaka, hamunidzozi kunoko. Haleluya. Kune zvakanaka zviri kugadzirwa uko. Tine chimbotonga chi ani kupi mahedhenesi amuri kunzwa. I don't really believe that all the people will just be kept in hell. It doesn't make sense. I think there will be a season of punishment in hell. I wouldn't be surprised kana tichizotonga vanhu vese vava, because we have to have something to rule. Ai wakatotoda zvekutonga kana tingangonzi totonga tisina zvekutonga. Nemadhimoni ese aikonzeresa. You can imagine. Do you know that there are enough planets for you to have one? No, this is not theory. It's asingaperi planet yakwe. Manyika planet yakwe. Ningi planet yakwe. Those akashinzi, eye has not seen nor ear heard. Wazandikati ndiri kukupa Rolls Royce wakamboiona hapana, uri kungoshamisika chete kuti waiwana. Aparura randa hazvati zvamboonekwa. Haugoni kuzvidescribe. Kuti kana ukaudzwa unoti hakuna zvakadaro. Handayazodza vana vaMwari kune zvakanaka uko. Ende kana uchigona kufunga logically unonyatsoona there is something. There is something. Saka ngatishingei kunamata. Ngatishingei kunamata. Ngatitakurei basa raMwari. Hapana chaungave nacho pano chinokunda zvauchazove nazvo. Hapana. Ndosaka Satani asingadi vhangeri rekudzoka kwaJesu. Unotaura zvemabreakthrough kuti urambe uchingofunga kuti nyika iri kunakidza. Zvino Bhaibheri rinoti hanzi mupfumi akanga aunganidza akati zvinhu zvangu izvi. Akazvinova dudu zvinhu zvangu izvi. Hanzi zvikanzi ndiri kukutora nhasi. Hanzi muchavaka dzimba asi hamugarimo. Unoda life yakadaro? I don't want. God wants us to enjoy life here, but never forget to store up treasure in heaven, because that's where you're going. Musaterere mavhangeri emadhimoni, machechi yakunyanyoda mari, chichi. Iwo unodzwa nemunhu asingauyi kuchechi kuti kuchechi kwashata. Iwo zati utakari kubhawa so iwo bva kunoenda wokuudza iwe kuti kuchechi kwashata. Kupusa kwakadiko. Inini I'm ready to rule. What's zvese zvatinoita panapa uchipiwa tuma responsibility inonzi training for reigning. Because the word of God has confirmed we are going to reign with him. Bible ichiti achapukuta misodzi yenyu. Amen. Chapukuta misodzi yenyu. Vanaudza. Hapana mari yandokupa mfana. Uone une planet yako. Sevenza. Chechi haisi kundichengeta, haisi kundichengeta. naMwari wako achakupa planet yako. Shandira upenyu hwako. Shandira eternity yako. Hallelujah. Vanhu vari kukushandisa. Vanhu vari kudiya. Kufunga kwemadovho emweya. Kushandisa. Unomwati ndikushingirira kwandiri kuita. Ndikuudze what I have put in this ministry. Zvine inewe. Ndinokunetserei nazvo. I know what I'm doing. I know what I'm aiming for. Denga ririko. Denga ririko.
izulu likhona university vasinganamati vanotoiona maplanets vanotoaona. ama-planets bayawabona. Saka the only people who can stay on Mars and work there and mine and do whatever they want are those who have a glorified body. miviri yakabwinyiswa. Hallelujah. Amen. Ina handizivi style yacho kuti chaita sei, asi zvandinoziva zvacho zvakanaka. Amen. Zvandiri kuona zvese zvakanaka. Akataura kwaJesu, and I go before you. Mumba mababa wangu inobva ndotoresa planets ese. Pane kutaura zvemamiliyoni, makwadrilioni nemabhiliyoni nemai. Tozonzwa kwanzi ziso harisati raona. Chii ichocho chisati chaonekwa? Chinodeclarewa kunzi hazvisati zvaonekwa. okuhle kudeclare ukuthi akukabonakali. Tichanozviona ikoko. Sizakubona. Now I'm living where you are not wasting your time. Aya udlalisa isikhathi. Amen. Choose God Khetha uNkulunkulu. always. Isikhathi so. Nilaye nebasa ramali. Ube lo msebenzi wenkosi. Usashandire matumbu aya. Ningasebenzeli izisu Yes, kuphela. God allows us to be comfortable. Hanzi hapana ucharamba mai kana baba kana nani asingazowani kakapetwa kabazana. Munyika ino. nemune inouya. But don't just focus on these things. Uchazvisiya zvinizvi. Sizakuchiya konke lokho. Uchazvisiya. Sizakuchiya. Ende kana takutaura ma-extreme chaiwo zvese zvaunozvingata vana avo vauno handisi kukwanisa kuuya nekuti mwana. Angikwanisi ukubuya ngoba umntanami. Andikwanisi kuya, uchazvisiya zvese izvi. Uzakuchiya. Baba, hey baba, unongati uchatendei? Vakasazotorora vamwe tu waenda iwe. Ngasatatanga ababili wena ungaseka. Mwana mai vakatozorogwa wani. Uchazvisiya izvi. Uzakuchiya lokho. Ngazvikosheswe but zvichasara. Hapana chinofanira kukutadzisa kuenda kudenga. Hapana chaunofanira kutenda. Saka Lota akati akufamba akati hanzi musacheuke. Hapana vakadzi murume nemukadzi vari nomara vanotaura nyaya. Chero mama vari kumashure uko mune michitaura. Saka papa mazoti chikwenda. Ko mazonzwa zvaita mwana. Muchitaura mutaura. Ozonzwa zii. Kuti mama zi. Mama zi. Mama. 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 Akwandineva. Ora mama uchichema uchiita ukuinda. Yakhala usiya phambili. Ameno zvaitika ikoko kuna mama asi isusu tu. And auzika mukamiswa side by side apa banga rakabatwa mama anoti aina hanga handichadi. Ndingamiswa side. Kana kuti baba ndo anoti nandichata. Ubandikemba wena ati angisafuni. Yoti harega ndichitedzera mama munoenda kugena mesi. Pane zvinhu zvisingatedzerani. Kune zinto ezingalingiselwayo. Think about it. Think about it. But I believe all our families will be saved. I believe we are all going to heaven. So this is my message for you because Jesus is coming soon. Musatye. Kuti kwakamboita seiko ndo zvakwakaita izvi. Ende zvandaita ndangoedzawo kutsanangura in a small way. Nekuti zvikagona kutsanangurika hazvisizvo. Nokuti izvo zviri kunzi hazvisati zvambooneka. Nzeve haisati yambodzwa. Uku kubatsirana chete kuti tizive kuti there is something. There is something in this. Chero iwe ndongwari kushamisika nokuti kare kwako kunzi kwanzi enda chero lala panzi waitoseka wati kupi ndekupi kokeko ngoba kudala kwangu kwakuthiwa ungathiwa kambe lala panzi lala panzi ngapi hey siye zvangu chiyanini mina nedzimbo dzawaiseka ukanzi uendi noswerako swera muchitenderera panapa nezvazviri zvekunakidzwa kana kuti kwakune kuchiridzwa vana macheso vachiridza kulo nezuro pakangonetsa tende paipa tenzi aisashamese makumba
But if Papa was to not Manyika tisatanyazopedza panapa. Hala pasikagqithila. Tisatanyazopedza Pasikagqithila. panapa. Izinto zoupenyu zingaperishi. Ngokwempilo engapheliyo. Zoupenyu zingaperishi. Impilo Izvi engapheliyo. zvinogarirwa izvi. Uyahlalelwa. Zvinomirirwa izvi. Uyamelelwa. Zvinotonhorerwa izvi. Zvinopisirwa izvi. Siyaqanda, siyachiselwa. Zvinembairo izvi. Ngoba kulomvuzo. Do not be weary in well doing. usanetsa For in due season, nekuti panguva yakafana. kana nguva yakwana, you will be rewarded. Haleluya. He who comes to God, Uya kuna Mwari, he who comes to God kuna Mwari. must know that he is Ziva kuti ari and is a rewarder. anopa mubayiro. Mwari anopambaira, anofanana nevanhu. Hapana akashandira Mwari asina kuwana mubayiro. Hapana, chechi haina kupa mubayiro, mufundisi haana kupa mubayiro, kubasa kwaunoenda hauna kupiwa mubayiro, asi Mwari vanopa mubayiro. Ulu. Hanzi tumisodzi twako ndinoisa mubhodhoro, mukabhodhoro. Okuzinyembezi kwako kuya. Kaendepi kamusodzi kachema, uyaine kupano churi, kamwe kamusodzi uyaine kupano churi, kamusodzi hapana musodzi unowestwa, hapana musodzi unowestwa, hapana musodzi unowestwa, and one kamusodzi kane mubayiro unotyisa. God is a rewarder. uNkulunkulu. God is a rewarder for those that diligently seek him. Kune avo vanomutsvaka nemwoyo Vamwe vari wose. kudhonza matende panapa, hapana anovabhadhara panapa. Hapana anovabhadhara, chero imamo vabhadhara. Vamwe vakaita 1 week vari pana, hapana akanovabhadhara panapa. Asi mukati make, well done my servant, well done my servant, well done my servant, Waita zvakanaka. well done my servant. Kana kasimba kopera soka hope kombouya so, wataiwa denga ririko. Vana vanoita zvinoshamisa. uNkulunkulu wenza izvo. Ende ndakazoona pese pese. Ngakubona yonke indawo. Uye ndapera simba. Neta much. Without musi ndakasangana nevanhu 6 one after the other. Ngahlangana nabantu Mtaundi. Muti konezo. Oh pastor. abafundisi. Mfundisi. Andini makandithandaudza. Andini makandinamatenda kapa. Wasakasangana nevanhu 6 chero wanga wapera simba sei. Uchibva ipapo wautotsvaga kuti hapana umwe wandingaparidzira here pana. Ukakhona kuyati akuna muntu engakuchumayisa yini. Varaidza haripo. Takamboenda nawo kuBotswana. Sakahamba la eBotswana. Vagara mupost office. Amene kuti munhu avanga ari panext door vakandiyana akataura kuti Manyika. Handiwo mufundisi wangu. Zvinganzi ndimufundisi wako. But that was not all. Ndobva vazouya manje. Tagara Aseuya, mumota. sehleze emoteni. Ndomba tanzwa pawindi remota rangu manje kokoko. Ndomba ndavhura windi ndikazi muchiri kundiziva. Wati auya usangazi. Ndikuziyeni. Ndimakandiparidzira kwaScott. Ngowanchumeze. Ndamufundisi ndiri kumheno kubhodha kwaakataura ndokwandamufundisi. Sengimufundisi angazi lapha khona. Mupost office mamune umwe. Umamune umwe. Izvozvi patakaenda kuAustralia. SeAustralia. Amanomba vangofona zvikanzi ato toda kuvaona mufundisi. Omnye wafona wathi unombona umfundisi. Uyai nawo kumba ndikati hayi waindakaneta handisi kuda. Vanombori vananiko? Ngobani lavo? Vari kuti vana venyu. Kuthiwa bathi ngabantu From somewhere around 1982. ngabo 82. Ndikati hayi wandaneta. Athi sendini. Hayi waudze hamba musadaro mufundisi uyai namufundisi. Uyani lo mfundisi. All right, maybe Sunday toenda kuSunday. Ngatazoenda kuya Sunday. Rino zimbauza panze pakapakwa maVX apa. VX nemalatest Land Rover. VX lama latest Land Rover. Hamchazivi. Handiri kamfana zvangu. Ndimakandibva namai vacho zvese. Lo mama wako. Tichiuya muchiri kuparidza mumakoleji. Okay. Tapedza nomba tanamata. Nomba takusimuka takubuda. Nomba napiwa chiprofita. Nomba nangodzoka ndikati kakakakaka. Kandi mai vacho ndozakataurwa naBishop last week kuchechi. Iko kwacho Bishop last week echechi. Tichisvika kumba tika1000 kachibva kadonha mufoni. Sifike endlini okuyi1000 Ka- kwawe 1000. efoni. $. Hatisi kungoita hayo. Hatisi kungoita. Mwari vanopa mubayiro. Musanyeperwe hama dzangu. Ndozati hama mune maneta yauri panapa saka uri kana kempi ikapera komana zvandakasiya kumba kwakaita zvichiiwe haufi. Iwe mayunivhesi aya. Asi zvokutamba nazvo.
hazvina kumboitika kumusha kwenyu izvi. And ndosaka waiona kuti vanhu munhu wese akangonzi ndoda kuti udai madirei kusaridzaini kumusha kwedu kwakadai, hapana asingazivi kuti kumusha kwenyu kune nhamo nemakuva zvese zviriko. Kulodhubo akula muntu ongakwazivi kuti kulodhubo But kunoku kuumambo kunoku, apa kusembusweni you are empowered, you are enabled. uyaphiwa amandla, Nogoneswa uyayenelisiswa nezita raJesu. ngegama likaJesu. Hey, pane vamwe ndoda kutomuona kuti anenge akaita sei akapfeka crown. Omnye mfuna umbone Kuti dzimwe shepu dzemusoro handifungi kuti dzinonyatsoenderana nemacrown. Anozvishata, but manje pari kunzi munhu wese anenge anayo manje. Manje umuntu wonke uyabenayo. Pakaipa. So let us serve God with gladness. Ngatishumire Mwari nemufaro. He is a good God. Mwari vakanaka. Zvese zvandanditsanangura kuti zvakagadzirirwa isusu vana vaMwari nezita raJesu. Are you excited? Are you? Hallelujah. So kubva nhasi ngatichinjei vana vedu. This message ndosaka ndandati mahima andati chitaimba hatina mushapanya. Satani haadzidi dzimbo idzodzo. And anoita kuti dzityise. Dzokutyisa chiko. Dzokutyise. It's a reminder. Hatina mushapanyika pana. Izvozvo zvokubva wafunga kuti uchagara nekusingapendi ndo problem yauinayo. Saka potai muchimba. Problem olayo. But hatina mushapanyi. Vana muno mutimo munzira yenyika yekwedu. Vana munoenda here. Munoenda here. Once in a while. Yeah. Ende mukaona mufundisi, mukaona mufundisi asingaparidzi zvekudzoka kwaJesu, dangerous muranda wedumbu. Ungabona umfundisi ongachumaidzi kubuya kukaJesu. Anoda kuti zvinhu zvese zviwe kwaari. Denga ngaritaurwe. Jesu ari kuuya. uJesu yes. That is exciting. Uyathabisa. Ndakamona Jesu in 1976. 1976. 28th April. Came, that's how we feel. Just meeting, how we wakaita experience yakafana nayo futhi. Awusozwa ile experience enjalo. You can't compare it with anything. Ungazvifananidzi nechinhu chimwe. And ukazvita for days you will be in another way. Ungakwenza okwamanga uyabanga. Because after that, ngemva kwalokho angangotarisa munhu so. Zvese umuntu konke. I remember one incident after that. Baba wakapinda mumba. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga Ndomba nangu watarisa. Ngatenda yenyu ku bathroom hakuna munhu. Ngamkhangela ngathi kambe ebathroom akula muntu. Zveshe waida kuenda kubathroom. Wayafuna ukuya ebathroom. Saka mnanzwa kubathroom achingochekota. Wakhambe ebathroom bethalaze ngikhala. Tell people things, just know things. Uyapongwazi izinto. Heza kuna naKhabhoroni kuBotswana ndakakurakidza ndasvika kungomuka kuseni kuona guta. Ndoikupiko. Umomuzini ndakamira pandandakamira ndoguta riya randakarakidzwa. Ngimi kwenye indawo lapho engangimikhona ngathi. Uchingotestiswa. Idolobho engayinditshengiswa le. Zvimwe zvinhu. Tshengise Zvichazoitika. ezakwenzakala. Chasvika nguva yaunongoziva. Uzafika isikhathi osazi Don't have to ask anybody. This is what we are all about. Ndo zvatiri izvi. Zvimwe zvese izvi ndezvimwe izvi. Takamirira Jesu. Simelele uJesu. Takamirira Jesu. Simelele uJesu. Takamirira Jesu. Simelele uJesu. And we are going to fight. Sizakulwa. Panyika takabirwa zvakakwana. But this inheritance ramba. Kodwa leli lifa yala. Veza zvinhu zvinokunetsa ivo pana vamwe hamanze ndazonzi ndakazodungu ndakatukwa ndakadini. Unoza ukaziva zviri kumberi kwako ungazi lokho kuphambili ngani. tunhu twese turi kukutambudza kuti hatuna nemusoro wese. Konke lokhu kuhlupha yakho. Saka Solomon akati hanzi hazvina maturo zvese hazvina maturo. Akulandaba lokho. Mwari ngavatiitire zvakanaka nezita raJesu. uNkulunkulu kasenzele kuhle. I will be happy to see you in heaven. I will be happy to see you wearing a crown. I will be happy to see you reigning. In the name of Jesus. Be strong. Be strong. Overcome trials.
usati atadziswe nemunhu kusvika kuzvinhu zvakakura zvakadai so. ungamiswa ngumuntu kufika entweni musangano wese kupera wakadumbirwa nokuti wakazomzwingwi nanhingirikiri nayonini haiwe uzibani wakwenza lokhu hausi kuziva iwe iti kunari kwecho hausi kuziva ndosaka wakatsama zvawakaita zvauzivi wanga uchiziva unoseka munhu achituka yamhleka umuntu ethetisa so unofunga kuti nemaparidziro andaita ndinokutendera kuti iwe pawakati mhai papa undikanganisiwe wena ngokuchumayela ita zvese zvauda kuita ukuthi uphambanise yenze okufuna zvese zvinoda kuti zibenzi raapostori zimpostori zibaba zimpostori zvese zvaunodaita akana kuita kunge nzou iri kurumwa nezvozvo. Hallelujah. Good things are coming. Jesus. Let us stand up. Good things are coming. In Jesus' name. In Jesus' name. 100,000 quadrillion. Ndirimo imu. Mr. Jesus. Yeah. So, uyai netumari twenyu netumwe tunhu twese mugozonyatsowana quadrillion zvakanaka. God is very fair. Zvese zviri kutaurwa izvi nezvaunoita zvachimboita 6 months uchijambira chegumi uchidii uchimbodai aiwa, let us be faithful. Saka kana uda kuzonyatsofanana nezvichaitwa naMwari, iva faithful. Hakuna kuzoita feeling yekuti ndangopinzwawo panapa ndandisingafaniri kuve pano. Ngatisimudze maoko. In fact, ndoda kungoti timbofara munhu wese ingoenda kuvanhu vaviri vatatu wongoti handina, nothing is stopping me in Jesus name. Handisi kuzo hapana. Endo itoencourage mudzoti vedwe firai mafufu zegonzo. Haiwa hatingazi kuna zvakadaro. I am going. Ndinoenda nezita raJesu. Ndinoenda nezita raJesu. I will be ready. I will be ready. Pane song yaifarirwa neimwe shamwari yangu. Will you be ready when the Lord shall come? Will you be ready when the Lord shall come? Oh yes, I will be ready. I will be ready. I will be ready when the Lord shall come. I will be ready. I will be ready. I will be ready when the Lord shall come. Will you be ready when the Lord shall come? Will you be ready when the Lord shall come? Oh yes. I will be ready. I will be ready when the Lord shall come. I will be ready. I will be ready. I will be ready when the Lord shall come. Will you be ready when the Lord shall come? Will you be ready when the Lord shall come? Will you be ready when the Lord shall come? Will you be ready when the Lord together, I will be ready. I'll be ready. I will be ready when the Lord shall come. I will be ready. I will be ready. I will be ready when the Lord shall come. Hallelujah. Hallelujah. I will be ready. Simdzai maoko. Muzita raJesu Baba ndinotenda. Iri shoko iri ngaririre mumwoyo womunhu wese arinzwa. Let this word ring every day. Let it bring a new zeal. Let it bring a new desire to serve God wholeheartedly. Let no one miss the coming of our Lord.
Mwari wamasimba ose, Mwari anorangarira. Vana vatende rakadonha nezuro hapana akapera simba. Vakarimutsa zvekare kuti varambe vachinzwa shoko iri rinoraramisa iri. Tichashandurwa nezita raJesu Kristu. Tichashandurwa nezita raJesu. Vanga vachigomera vese zvichapera izvi, zvichapera izvi. Zvichapera izvi. Achapukuta misodzi. And we will be happy forever after living with our God. Thank you, Father. Make this message ring in everybody's heart. Now I want to encourage you to even, I don't know what can be done, whether it will be downloaded onto something. You must listen to listen to it over and over. Go through those scriptures and you'll have a deeper understanding. Because I said a lot of things, and you can even do your own research. But how many understood what I was trying to get at? You get the picture here of what is happening, where we are going. Hansi, we did not follow cunningly devised fables. Amen. This is not some cunning fable. There is evidence. Even scientists, but they are providing us with more evidence. Kuti Jesu paiti ndiri kuno kugadzirira kimba airevesa zvisho kune zvinhu zvakanaka zviriko. Saka Mwari vakukomborere, I have to go and preach somewhere. Muchango nezita raJesu. Chero kati ini chaiye iwe. Ndiana chatonga. Ndiana chatonga. Ndiana chatonga. Nekusingaperi. Muzita raJesu. God bless. Timbo pachipo chokuombera, timbo chipo chokuombera. Make some noise for Jesus. Make some noise for Jesus. Make some noise for Jesus. Jesus is coming back soon. He is coming. He is coming. Arikudzoka. Arikudzoka. Jesu arikudzoka. Hallelujah. He is coming back soon. Jesu arikudzoka. Bible wrote hatizivi musi kana nguva, asi muranda waMwari atiudza kuti tave musizeni yokudzoka kwani kwaJesu. Nguva tikasaiziva, musi ndingasamuziva, awa ndingasaiziva, but this is the season. Jesus is coming back again. Hallelujah. Ndo zvatati chinamatira, ndo zvatatamirira. Saka zvatinoita zvese toita with understanding yokuziva kuti Jesu ari kuita sei, ari kudzoka. Saka totenda na Baba vatipa good understanding. Mukudzoka kwake, we are going to reign with him. Hallelujah. Ndoda kuti tiite chinhu chakasarudzika panguva ino iyi. Toda kupa an offering. Hallelujah. We want to sow a seed. Hallelujah. Yokuti takutotanga kutonga, a seed of reigning. Hallelujah. Inino munhu wokwagutu kutenderwa kutonga. Hallelujah. Kwagutu kunonzi hakuna vatongi, asi nokuti ndakauya kuna Jesu uyu anoti nokuti wakauya kuno ndichatonga newe. Hallelujah. Pasi nevasingatongi pasi navo. Hallelujah. Saka tichakumbira tichimbigwa one of the hymns yenhingi yokuuya kwaJesu yamambotiimbira. Tichakumbira praise and worship iuye. Ndoda kuti utsvage seed yokuti uite so, utonge. Uchibva pano nyasha dzokutonga dzatotanga. Hallelujah. Ende chandanzwisisa futi ndichokuti nyangwe nyika ino ikatambura, iwe you are redeemed kuti uite reign in this season. Zvakaoma kudaro, you are going to reign in Jesus' precious name. Hallelujah.
It's so exciting. Hallelujah. Saka, handisi kuona mabowels, ma-ushers. Pamsoro pakudenga ikokuna kuna vachene voga ipo pamsoro pakudenga ikoku kuna vachene voga ikoku kuna vachene voga ipo pamsoro ona kuna vachene ipo pamsoro pa kudenga ikoku kuna vachene voga ona kuna vachene voga